Shakira. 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 Wafone. Wafone. Oh, phone number time. Phone number is planning for people. Hi guys. Oh, hi guys. How are you guys? Say guys. Sorry guys, nangani ndawu ya live kudara saka ndaona pane imwe yanga iripo. And then ndikati arega ndifano tombobika zvangu. Imwe yanga iripo. Say guys. Hey Benita, hey Hilda, hey Maikairi, how are you? Messi jiri say Lamini Juliana, how are you? Molini Parnoda, how are you? What's the date? Sismeli. Unoziva kuti ndinokangana date ka date nasi ndiani? Nasi Tuesday, nasi Monday. Monday what? I don't know. 23? Is it? I think it's Monday 23. I think it's Monday. Christine, how are you? Patience, how are you? Tanya, how are you? Tatenda, Jericho, how are you? Lovely sisters. Love you so much, Tatenda. How are you feeling? Anda better. Asiya vayabatira kune vamwe manje. Inini nda right. Ndo vayabatira. Shailet Ndlovu, my sister, let's respect people on people's platforms. You don't get to go on people's platforms and ask zvisinei supano and chika usauye kuzotita miyedzo. Munoziva kwaanenge ari saka why are you asking us? Indanobvunza kupage kwake usati bvunze pano please. With all due respect, and I'm going to Yukma Street. And it right. Nasindiri nani Pinky. Hi Jubilee, how are you? Nasindiri better. Saka yava wandiri yava yabata munuese. Saka nuto tuna Shakira ataure kupis job yake kwa anoenda. And it ends 24. Is it 24 Eve? Hi Melin, Pathways of Life. Hi, how are you? Queen B, how are you? Clara, 24, 24, all right. I need guys, remember this nenda to trying. So I'm going to 24. Any guys, Murukuti, nasi 24. Magana tukutabira. Guys. Hazida kusiwa ilinda kubasa sha. Mabasa mzati ndongo uputa njimbo tendera. Handishani njimbo enda unushaya shirauti. Saka Murukuti magana tukutabira, guys. Nenda to focus, guys. Whoa. Kotine chi game chekuti payday ka tinongoti payday atiendi ndiri mumba eating system iripo Molin atiendi ne lunch box mse payday we order saka ipa papa ndachenda takona lunch box mangwana imi matondodzo kuti 25 mangwana saka mangwana it's take away day konda ndisiri kutoziya ka ini guys kuti tikutotambira mangwana maita yenye ndoita hako Eve inatona 23 kwa hivyo ita mwanzo 28 aiwa sisu 25 check pa 25 ipapo ziturikiti tinenge tiripo pa 25 ipapo okay alright ndakuona Pathway ndakuona kwanza ndo vitu vatabroka Martha kunopota lezo zere musi wa 1 musi wa 2 tinenge takutochema kuti naye ready weko zviri kufamba seko naye Jesu weko Maria Alpha inenge yabata ikatikanzo taxi ikabata road taxi ikabata chino chakabata wifi ikabata chino chakabata mota ikabata guys ada unenge unyatsokuona kuti zvatosiyana so ndosaka tiri kuti ndabeta nometa ndosaka chitoti musi wepayday take away day because msoti unenge usina yasendi kana yatoinda mabhira yaninga anonga tora madzao vanenge vatora dzadzokera kwadzakabva saka hanzi great makasiya handina kusiya konda simba here naye ani inga ndatove bho manje iko ndatove bho manje iko wela re ndakatomira kunwa ndabho iko zvino
kuti nchendarika apa kana because guys chero chokwadi ndadzokera pa size ndotofeka size 37 hembe dzangu dzakuti bvu hanzi na mainini zvenyu musi wa 31 chao sure here at least muka 31 iri nani mainini musi wa 5 ime mchimbori nayo isu musi wa 2 nditakutochema ndakutouya kokwereta kwamuri musi wa 2 kuti chimboti jegaiwo chimbotionayo andijika hanzi munongotarisa curtain guys motoona kuti live here or not. Yes guys vari kuisa vanina kurajisa mamwe malive akudhara kune vanhu vakakumbira andika kuti tokumbirawo iwaya akudhara samwe takasata pa diaries techida kuonawo malive akudhara anoti anenge achitotivaraidza andika vamwe vanenge vari kumashifts vamwe vanenge vari kupi andika vamwe achidini hanzi namai maponga munorwadza muno mabhiuzi acho this country is now expensive. Hey my mapongs, don't say that my sister, oh, don't say that. I saw Miss Home Parfair, I saw Miss Africa mai maponga shekwa mwari chaiko chaiko. I saw Miss Africa shekutodara handizivi kuti shwa muno munechinzwa vanotara utsinye muno mutsinye weishwa muno munyika ndewe nekuti hamuna chinonakidza guys shekwa mwari chaiko chaiko chokunzi kwai chinonakidza kungoenda kubasa nokudzoka kumba hamuna. I understand vamwe vaya vakambouya pekutanga vakadzokera vachitiita zvikonwa UK for us now. I get to understand them. Hakuna ende madarandirana atakuita mudzimba umu guys regai ndikusekesei guys madarandirana atiri kuita mudzimba guys tiri kudanana veduwe kotokweza kudanana ndo shamwari dzedu here asikana ndo shamwari dzedu kune wamwe atinoziva here hakuna kungoya kumba munhu anenge kwangoti nonoke atikufona munhu mave papi ini ndikangona wanonokawo ndiripo mave papi nokuti ndo yatove gossip mate yangu guys ndo watove kutotaura kuti ndikangogara ndoga kudai so ndototi uyaiko muripi uyai tione tose muri kuonei takutotaka kutoona MacG podcast yana MacG takutotaka kutoona mazano guys zvona ndisingasioni ndakuzviona bhora riya radaiti handioni bhora handifarira iko zvinoda kutoandastanda kuti kuna midfielder guys kuna striker ndakutoriziva nokuti guys ko hapana chokunyingu chagodi ava vana vedu vatokura unovaona kupi uchagara navo kupi nguvai vanenge vachingotsvedza mai mwana vakabuda vakadai yes Queen B vakabuda vakadai mai mwana saka unotonyatsa kuona kuti takutongodanana guys muma bedroom guys kwai takutobvunza kuti ndokuigira aizvivauzi basi vaibelinda tell them kana tikataura tera kungotanga uri kutaura zvinhu zvisimba ratokubreaka asi ndo chokwadi ngandikudza ichokwadi guys kanzi keno chitop to manje pama sops panonetsa ana because tinenge takuklasha iva munhu anoda zvenews mazana ndikukupai current news dzose nditokudza ini current dzose because munhu wenews ka vanogara chita current affairs zvinhu zvemainingi zvinhu zvechi ndakutozviwisisa guys bora ndozomboti aiwa mandinyanyira ndoda kumboonawo vana scandal nana skimisani because ini zvimasopu zvenyu you know tine takutoklasha hanzi vana spend time in their bedrooms mwana washe tinovaone piko handiti unoona zvekuitika manje ndezvekudai soka vana ava vanoti pamanetflix pane maprogram acho evana saka yakatonyorwa kunzi program Shakira iyi program Kelly saka Kelly ari kunobaya zvake achinoona zvake ega palaptop yake Shakira ari kunobaya zvake arinoona palaptop yake ari kwake hamuna nguva hanimona love yemachembe isusu inini manje ndinde nchidanya indoda kutaura ka guys inini ndimwe anoda kutaura hanimona saka zvongora manje nguvangiza saka kutoti nditaure ndotoenda kune ava vari kuona news dzavo ndofunza kuti chii chiri kuitika kune latest yei kuti chi news handika ndodza kunzi hamuziva zviri kuitika kune mafactions akavhurwa saka musi wakati kuri kuda kuzoita zvakati musazoita mwana kana kuri kuvhurwa zvakati musi wakati kuri kukuruta zvakati uku kuSouth Africa waona here pane ndakutanga kutozwisisa kuti ruwa masvika UK will humble you shame nditoshaya kuti vaiva notozoda kuita kunge UK yazoshamisa papi chaipo zvotondinetsa papi imboenda mumbonogara kuSouth Africa mumboona life dziri kuSouth Africa asikana just go to SA and see life dziriko mumbonoona kuti vada kurara ndoponyatsokuona kuti vakomana zvakaoma tongofara hedu kungoti at least vaya zvaikwa mapepa teni hazvina kuenda kukotuku kunopasisiwako hazvina saka tongodoti vaya vakatanga kupinda next year vapiwe mapepa avo kokutyei yes vakoma maicham how are you so guys aiwa tiringotaura hangu in passing musazotogwa zvotogwa zvisizvo kani mozviziva nditi zvotogwa zvoshandugwa zvisizvo but anyway asi zvatiri kutaura apa ndiringotaura zvangu in passing chingotaura kuti ndo zviri kuno guys
hakuna zvinonyanya kunakidza asi ngoti tingorimo kuti ingori nyaya kumwenda kubata kudzoka ingori nyaya yevalue yepound chete inyaya yevalue yepound chete fazi hanzi my birthday susi simeni pa S25 right kufaro tichaiziva naye B tichariziva faro ndichariziva plus ndichaenda here kufaro pane pandichani zvatosiyana yesi murisei kuvatete murisei atete yandwa dzemurume wangu ikero Martha Emmanuel urisei kwanzi Joyce medicine that kotingagodi tiri kudanana zvisingaiti mazuvano guys nenyaya yekuti mune mangotsika munogara muri mose mumbobohana 10 minutes mumbobohana mudzokedzana hapana zvokuita ndozvo anza muchatoiti gochikochi hakuna Angela gochikochi unoita kupi izvozvo ukada kubuda panze kuti uise mvura ise ndimvura inogona takautonayo hakuna ndikakuudza izvozvo so I miss nyama yakagochwa ndakaguma kuidya paChristmas pabirthday rangu kumba kwamainini kwamukoma Gordon ndiko ndakaguma kudya nokuti mainini namukoma Gordon vakagocha ndiko ndakaguma kuidya guys handichaizivi nyama yagocha ndikutoifunga ipapa kudai kokufunga spatlo hangu guys kota kokufunga voroso ndikikiri Russian iya guys zvo zvakangooma hazvo guys zvakangooma but anyway tichingoseka zvedu tichidarika ndatichimboya nenyaya hanzi nemwe mwana wangu mirai ndinde pameseji yake yakandisendera ndokunidza kuibata iri papi yanzi kuni right hanzi sisimeli haisi nyore kuti munhu anokumitisa wofind out kuti kune vanhu 2 antika 2 more vari pregnant iwewo wacho uri pregnant antika munhu kuchengeta mwana hachengeti uri pregnant kudaro wokuporongera wokurongera rape okurongera rape nefriend yake andika how do you forgive such a person andika how do you forgive such a person mwana akauya kwandiri last time pataitaura nyaya yataitaura paipai takapesera takutaura nenyaya yekuti forgiveness vanhu vakati zvakaoma kuregerera chichichi tikati alright ngatizoitai Gertrude ndikutaura sipahlo one. Who are you hanging out with? Smelly, you need the hide. Andidi kana kuona chinonzi Zimbabwe phone. Chinonzi Zimbabwe anditi hang out with Zimbabwe andidi hangu my sister please oh I beg you in the name of Jesus. My sister I love you Yvonne but to me to hang out with Zimbabwe no let me hang out with my own madala. Nezvandaona zvevanhu vari mu UK izvi. I don't want to let me hang out on my own and with my madalas. Kana kungogara ndiri hangu pa life. Hang out. Nechidzidzo ndadzidza. Ndasimuza ngo kudai. Hang out kana Yvonne wangu never saka mwana yakabva ati how do you forgive such a person saka nyaya ari kutaura nenyaya ye forgiveness and I see she's typing akutaura nenyaya ye forgiveness guys isa topic yanasingadi taura iko zvino hanimona taitozoitaura rimwe day but nekuti vanhu vakawanda vauya vachitaura kuti ngatitaure nenyaya ye forgiveness kuti munhu anenge akauraya mai vangu munhu akauraya mai vako how do you forgive such a person and maona how do you forgive such a person munhu akakuitira zvakakuitira antika it's easy for us hence it's easy for us to say kuti forgive the person how do you forgive such a person kwaita samsung andiyango regandigani ndisingaenjoy zviri nani rihla kana riri zimbo remu UK rihle bemwana kana chiziva people with the never ugona vari good kulebula vamwe kuti varoi utsinye vakadai number 1 mirai ndivhare apa yes Joy mirai ndivhare apa ndimfonere tone anotaura ega here nyaya because anyora murabaraba wakadai it seems as if ane zvakawanda antika it's a story on its own mirai ndipei 1 minute chete yes letu hang out in links takadzidza ndakarumwa panogwadza ndakarumwa garo chairo guys matindi chapama ndakarumwa garo matindi chada kuona munhu padhuze neni
ndakarumwa garo handiti mbobatai makadaro. Right. Ndadzoka guys. Ndadzoka guys. So anyway, nyaya she's not at liberty kuti ashare right now because inyaya ichiri kumushungurudza, but anditi ndiverenge zvanyora. Andika ati ndikuverengerei zvanyora. Saka let's read zvinhu zvanyora panapa. Anditika after atanga kunyora iye kuti akagadzirirwa nemurume kuti murume akaronga here kuti ari pregnant arepiwe nefriend yake, like friend murume wacho akaronga nefriend yake kuti arepe musikana ushu, iye musikana ngari pregnant, apa pane vamwe 2 vari pregnant, ani mana apa asi kuchengeta vana. Then ndobvanyora kuti zvakangooma sismeli ndikazvifunga ndichiona mwana ave ne 13 years hake, asi mwana pane pakanditaridza status baba vaisa mai vavo vachitokwidzwa ndege, apa mai vake kana one day ravakabvunza muzukuru. There are so many ways yekuti mwana wangu ane mwana nemunhu wandakaziva, hapana forgiving. Chero mhuri yacho ndakambozama, but mwana akamboitwa compared nemwana waanoda, zvikanzi newangu don't compare me nemumwe mwana wenyu, we have different situations, he knows you better than me because you never looked after me. Apa akatukwa ndikatozopindira nyaya yacho sismeli ndikati vana vemazivano they believe in truth. Saka usazotaurewo nemwana uchikombeya nemumwe mwana wako waunochengeta. Akazomukumbira mari yeschool fees zvikanzi kana ndaiwana. So ndakazomubvunza kuti baba vako unombova mhorosa, akati mama is the same, if I talk my feelings he doesn't listen, he shouts. So it's like before I looked for him on Facebook and I didn't. If I didn't, he wouldn't have looked for me. Akababvunza mubvunzo iwoyo futi akatukwa. Saka zvese izvi simeli nekuzoda kuti shamwari yake indirepe ndiri pregnant. Forgiveness yacho ndikutadza. Antimona, right? So we've got a case here yemwana ari kutaura kuti she was akamitiswa murume akamitisa umwe vasikana 2, amitisa umwe vasikana 2, murume akamutsvagira a friend yake kuti ikwanise imurepe.
handi maona unfortunately ndofunga nawe azvina kuzoitika. Then mwana atokura pane kese yekuti mwana akura still baba ava vanokombeya mwana wavo wemukadzi uyu nemwe mwana waanoda because akamitsana akawanda ndiche nemwe mwana waanoda, and then mwana anoti akataura nababa avateereri mafeelings emwana but vana vemachuzo vane ma2000 munoziva hanzi anosvika pakutaura chokwadi achidza baba. Saka mwana akati honai status yadhedhi ndobva vakwaonekwa mbuya vachikwidzwa ndege andika mbuya vachikwidzwa ndege nababa vemwana andika asi mwana wacho asingabhadhari school fees andi mashona. So but mbuya vachitoziva kuti kune mwana futi ariko andomona. Saka ari kuti pakadai so how do I forgive munhu akadaro guys? Paipa tinoti forgive andika it's not easy going looking kuti so we are not in the shoes of vanhu atitenge chiti forgive atisi mbutu dzavo andika. But at the end of the day, at the end of the day, Antika, forgiveness is for your own good. And it's not for these people either. How kuregerera kuti ndoda kuregerera because ava vakanitadzira. No, it's for your own soul and good. Forgiveness. When you forgive, you find peace in your heart. Guys, yes, we are alive kunache. Honestly, the truth be told, Antika, when you forgive, chekutanga, you have your inner peace. Iwewe pache zvako. Unaita inner peace. Guys, hakuna chinu kana chileba ya unozvipa chikuru sekufamba wakatakura zibundu andimona rekuti ningi andika ndakamumaka paanotsika ndikupaona ndinomuvenga andimona handikwanisi kumuregerera zibundu raunofamba naro iwe muridzi wakatakura pache zvako. I know it's not easy. We can forgive but we don't forget. People can forgive. Yes, Fabian. People can forgive but they don't forget. Ndochokwadi kuregerera kunotoregerera but people kana vakangani it's in our, the truth be told guys, it's in our DNA nature. Hatikangani zvokumhanya chero mungave mumba chaimo ndosaka ndakambokudza ndikati tikanesana mumba chero murume akakufadza seka kutengera Range Rover kutengera imba yakaimisa apa handimaona asi unenge uchingotaura kuti pangoita sokuti paitika chimwe chinhu handimaona changoitika so chatrigger mba imomo zvaizviya zvakarekare zvaizviya zvinotanga kudzoswa kunzi usakanganwa kuti papai wakazodai usakanganwa kuti wakazodai handimashona. And two zvakare good tariro for chinonzi forgiveness is a gradual process guys. It's not something that you can do overnight. Munzwise ipapo hatika ati aufango kumanikidzwa kuregerera andika it should come from you iwewe pache zvako nokuti it's a gradual process. Process yekuti wega mbijana kusvikira wega wazozviudza kuti now I am fully ready to forgive. Haisi forgiveness inongonzi munhu anogona kuuya kuti you know what, I'm very sorry andichiona akumbira regerero zvechokwadi akuti I'm very sorry but iwe wakumbira regerero wachona you need time to process. You need time to process everything. And one, kuti, alright, and mashona, alright, but we are talking about the gerero. Kwari, he is now at peace. Actually at peae. Sasara kwa uri. Kutsama nguma yese kune labor, guys, believe it or not. Don't chokwadi. Kutsama kune labor. Unogara uri munu ari bitter. Unecha a bitter soul. Mune is a bitter soul. Exactly. Unogara gerani kuwa yako. But it's a gradual process. But at some point, unozongo shika pa extend kuti I just need to forgive. It's for my own good. Because andigone kuti ndinambe ndakatakurana nedombo, kufamba ndakatakurana negomo, ndakanisa mumusoro mangu nenyaya forgiveness. Animona. So, isai number guys, timbotaka kubatsira nyaya yemwana uyu anyora apa. Kuti ndino how do I forgive baba vemwana wangu? Vaida kundirepesa nefriend yavo. Ndine nhumbu. Munhu akandinyepera akandipa nhumbu akamitsa tiri 3 at the same point. Right now ndine mwana wasingatarisi, wasingabatsiri, wasingadini. How do I forgive such a person? Let's start, and I just need to stay away from. Yeah, let's start by helping mwana ushu. Kwanzi na Belinda pane imwe sorry yokuti unotozozviona kuti rikuto manikidzira unozviona. Yes, pane sorry unozviona kuti this person is genuinely serious kana kuti ndizvokungoti zvindibve zvindidarike zvechokwadi masoro anoya pakasiyana. Handimaona pane kungoti rega zvindibve sorry kwacho alright. Handimaona kana ngoti sorry. Handimaona but a genuine sorry unoiona
This was a genuine sorry. Forgiveness, you do it for yourself. Bitterness, thank you. Let me have the first caller. Hello, pa forgiveness. Hi, my sister, how are you? Hi, how are you? I'm good, should you say? Zimai, my phone, Masule Pani, my echo. Ah, I can't lower the TV. Right, handy. What I wanted to say is, kuna unknown is conditioned. You know, kana unemwana and the woman are irresponsible. It's very hard because as much as you do everything for mana, and then the panema times you need a little bit of help. And then when you see someone flaunting money and stuff like that, you know what? I get that. I'm in the same situation, but there's a prayer that my pastor told me. At first, Pastor Makanditi, I'm in a van, I'm in a pickup truck, right? And he said, I'm driving, driver. And at the back, I've got all these things, all my past traumas, everything, is at the back. At times, you need to stop your car. Open driving seat, passenger seat, and say, Lord, I'm not going to drive this car. You will drive it. Wherever you want me to go, let's go. But I'm not driving this car anymore. It's like you giving everything to God. Even forgiveness. If you can't forgive him, if it's hard to forgive, give it to God and say, I can't do it. You do it. You help me do it. You need to say this prayer to yourself. Lord, help me to accept things that I cannot change. Because she can't change the fact that he's irresponsible. She can't change the fact that he planned Nishamariake. It was probably kuti Shamarika and Ramberi make grape ioyo. Then Mangana he can turn around and say, Wakara Nishamariango Sakampana. Yes. You understand? So I understand she can't forgive. But when it comes to Mwana atozona kudara. Kuti is irresponsible. Yes, what she needs to do is to be there for Manawake and just stay away as much as possible from Baba Ara. Don't ask for nothing. Even if it's maybe I'm in the same situation, I blocked. 2025, I say to myself, I'm tired. My son is 9 years old. And it's not the Kanani 18, then he's free to do what he wants. Last year when I was doing passport, Pabano Dama details about Kufonera Mundaita Kungea, Menoshan Punza. Atamunanga Garani Mono, I just want your details, Peter, the Kunos could renew a passport. That's all I wanted, is made. Hey, but you don't call me. Hey, you don't let Ngana speak to me. Ngana the phone yake noti yake iye Ngana ana number 2 yangu ndati. But he doesn't call on phone Ngana. Anoda kufona pa phone yangu ine. Yes, neji akati ndakusua sorry shakaitika I'm really sorry I lost a good woman. Ndikangomu entertainer 30 minutes anenga ripandi. So I stopped all that and so could I think that I have to be in the equation. So I removed myself from that equation. You know what? I know it hurts but you know what? One parent is better than 2 toxic parents. True. So, she needs to do what she can't afford Ashinabasa, Manano Kura, Iano Kura, and that's just it. If you could square Atijipa, stressy, and whatnot, just give it to God and just say, Lord, help me to accept things that I cannot change. Because this she cannot change unless and until Babavati
do you know what, now I want to be there for my son. And usati, hey, why now? Just leave it. See a relationship, and I'm telling you now, it won't last. Because the mwana, especially mwana mkomana, mwana will always take side Ramalaki. But mwana mkomana nda kwa baba manje. Said party. Mkomana, I'm telling you, Kola. I'm telling you. Mkomana no matter what chero mai mukadika mirai muoni. Pano kula kwa baba kuni watu straight. Ineni sisimeli pane pandakambonyora pa Facebook pane dansinga zeti pane ama. Oro ndukunyepa ere guys. Baba vacho vakundiona. Ndakambonyora panga paita nyaya iyo yema absent fathers. Ndikanyora ndikati inini wangu ndogona ngomudza ti baba vakaya. Ndakavingwa ndikaona comment yako azviitwe izvozvo ndikati at least if I tell mwanangu kuti baba vakafa haafa akavataka anovava nepi. I don't know about that one now. Unembe wasvika papoint iyoyo sisimeli because it's hard, like I said sisimeli, it's hard kutengeka mwana uri one imi makamuita muri two. Yeah, of course. Especially muno in this country, mari dzinobuda for mwana pane ma school dinners, pane ma activities, ma swimming, ma football, ma extra lessons, aunongochibhadhara mwana agone kugara Mombasa. Like what you are saying, muno muna ma activities, so you've got to make sure kuti mwana abuda aenda kuma play center just to go and play, and mwana ndakuenda kuma movie. In a month, you need to have about 200 to 250 pounds extra for mana. But unaona baba vari kujabula uko. You can't give, you can have 50 pounds. In the car apply, I know the maintenance you muno musisimeli, I will give you a screenshot. Yakadzoka ichiti 6 pounds. 6 pounds. Don't maintain that. Ndaka apply maintenance in this country ikazoka ichiti £6.30 mere £6 something a week. Ndikafonerwa ndikashaudwa yakaenda a conversation yakaenda from 0 to 100 within a minute. Ndoya ndikakupa £6 ndikati abata mwari wanaka ndakamutorera screenshot yebank. Mari yaanga andipa in a year was £150 in 12 months. Was £150. Dikati, do you know what? I want to show you kuti this is not about money. I will cancel this CMS. Dikati can't raffle. Dikati, it's not about money. Being responsible is about you being a parent and making how do I put it? Making my sacrifices for your child. Come and take him, man. Even ukapaka panzo kati, you know what? I've come to take mwana wako tukenda kumuvi. Ndoko pa mwana wako. Mwenda kumuvi. I'm coming to take mwanangu tukuna ndokuna ndomtengera ma sneakers. Ndokupa mwana wako munotenga ma sneakers motoka. I don't want you in my house because you'll never see me in your house. I cancelled that CMS, and from there sisimele alifonere munhu anditaure ndakabloka kwese pandakasiya pa phone chat phone ye direct ndo pandakasiya chat. But otherwise WhatsApp, Facebook, TikTok, Instagram, everywhere I blocked. Okay, right. Okay, anyway, thank you very much, my sister Nekuzwa Amuono wako, and I hope she is listening as well. Thank you very much, my sister. Right. Yana baba yini gato muno twister wako ma diary za muno twister. Mato twister topic. Mato isa uko. Kuna na absent fathers za. Vekuti ndo vamusiri kuda kunyenye kuregerera ivavo. And but panga pachitaura kola. Pane muna pane vanyora comment section hanze I think kuregerera zvinodependa nenyaya yacho. When it comes to real forgiveness, my dear, inindo kana chikudzati kana chikudzidzisai kana ndichitaura ndika torai zvinovaka. Andika torai zvinovaka. Zvisingakuvake ichi siyai. Paunonata pari kutaurwa zvechokwadi tora. Anditi pasingataurwa chokwadi siya. When it comes to forgiveness, apana kunzi ndinomuforgiva because akandita chakadai so saka uyu anodeserve kuforgiviwa because akandinyeya chete. No. Iyeye muroyi wako yeye, muroyi wanozati muroyi wako yeye, muroyi chaichai unifonga kutomuregerera. Because forgiveness ndeyako iwewe. Ndeyako haisi ye muroyi uyu. Ndeyako iwewe.
munoziva here kuti tinogona sometimes ndangokuudzai kune vana ndine vana vakaona ndirira dziso dzangu nevamwe vanhu vakuru vandirira dziso dzangu ndakanzi nasekuru vaya sekuru vanzi sekuru anikara vaya kuuya panapa dzisa chivana sekuru Ndudzo ndakanzi nasekuru Ndudzo unoziva here kuti muzukuru ndinokufolowa dzidziso dzako so dzidziso dzako kana kumba kwangu chako dzinoterekwa ngati ini handina zvikanzi madzimai edu ari papa dzidziso dzako chako unoziva here kuti unovaka unotoita dzidziso chaidzo ndandisingazvizivi ndakatoudzwa nasekuru vaya kusera nzo ndikatoti maitei handimaona saka kune vanenge vachera inzwai munzwe nyaya yedu zvinoitika manje panyaya yenikiri forgiveness inogona kublokera your own blessings. Forgiveness yekusaregerera iyi kuti ingandikwanisi kuregera ndidai so unobloka your own blessings nechigumbu. I want to give you a story ndakamboishare pano but pane vamwe vanenge vakazouyawo kumashure vasina kumboiziva. Anditi ndakambokuudzai hanzi makamboroyewo here sisimeri mira Martha tichasvika ipapo kana chifungwa chindi kutaura drama izvi ndinoda kutokuudza zvikutoitika izvozvo ini dzangu nyaya ndokuudza ndega nditi zvikutoitika izvozvi so pana mai andika vakanga vakatadzirwa ne-ex-husband because vazhinji vanhu kutsamwa kwedu ndekwe ma-ex-husbands akatikawada. Anditi mai ava vakatambwa rafu nemurume akavabata ihuyanga kuseri kweruoko akavatamba rafu isingaiti andika apa achiva abhuza aivarova akavasiya vave muwheelchair akatora shamwari yavo ndo yakaroora kanogara navo murikuona akavasiya vachitambura varimo vari muwheelchair akanoshotesa kunyenga shamwari yavo kuona kuenda kunoroora shamwari yavo. Mai vakasara vakarwadziwa vari pawheelchair vakachengeta vana vega vakadini handitika vari pawheelchair paya handika madoctors achitaura kuti makatokuvara hamuchafambi kufamba hakucha but mai veve havana kurasa faith munaiziva Mwari havana kurasa faith vakaramba vachingoti one day ndichafamba one day kuchinzi makumbo ava haana feeling. It's a true story. Makumbo ava haana feeling haachafambi handika asi vaingoti nerimwe remazuva munoziva stubborn faith yayo nerimwe remadhesi ndichafamba nerimwe remadhesi ndinofamba nerimwe remadhesi ndinofamba handiti ndokubva kwauya vamwe pastor kugweru kumkoba stadium ndobva kwauya pastor ndatichiri kukura isu kwainda vaitofamba neuche yavo zvedozikamwa mai avo ndobva vamhesi Diamond kudo ndobva vaenda munozati kudhara isu chikura tema takakura isu guys mapasta mamwe iwayo akuoita fija iko zvinai vamwe vavo vaitoita zvinhu zvidu chaiko vaitonamata Mwari chaivo vachidana chako Mwari zvinhu zvichiitika ndobva vaenda kucrusade yakanga iriko vaenda kucrusade kuyakuya handika ndobva vasvika kucrusade kuyakuya vakangoendawo sevamwewo kumarokesheni kumareni kweduko handika vanhu vekumareni kwedu nyaya ndotora vanoisiva handimona ndobva mai vasvika vakangonosvika time yekunamatirwa ndobva vakangononongwa handika ndobva vanzi mama uyai kumberi kunoko ndobva vaenda kumberi vakanzi mama ndikuona kuti mune nguva muri kuzvidya mwoyo makatakura chigumbu chakarema munorwadziwa munombochema pino kunyorwa everyday but zvinhu munhu akakuitirai zvinhu akakurwadzisai kudai so patori ne15 years masina nemunhu uyu vana vacho vantu matokudza vana mega handika do you know kuti Mwari vane healing yenyu imimi but hamusi kuda kuhila makagarira healing yenyu. Mai vai vakati doctor akandiudza kuti inini makumbo angu andakana feeling makumbo akandiudza kuti handichafambi and I've accepted that but uyu munhu wamukutaura murume uyu handifi ndakamuregerera chiro chikaita sei zvikanzi ndipo ndosaka madhoktors achikudzai kuti hamufi makafamba makabloka healing yenyu ndoda kuti nhasi chaiko I want you to make a decision kana mchida kufamba handika kana mchida kufamba ndikuona kuti muri munonamata but munamato yenyu iri kubatwa apa pamusoro apa painoti munamata nenyaya yekuti zigumbu iroro ramunaro riri kubloka munamato yenyu haina kwari kuenda but Mwari vane healing yenyu varoda kutokupai healing yenyu. Mai vai vakati izvozvo akati ndai mangwana ndiri pano 3 days crusade muzodzoka go and make up your mind because azvidetseri kuti munamatirwe muine zigumbu musati mazvipira go and make a choice kuti muri kuda kuregerera kana kuti muri kuda kuti musiyane nazvo mugare makadaro. Mai vakaenda andika vakati vamwe vakati guys it's up to you there's nothing wrong just to follow it mumboona kuti zviri kufamba sei and then the mother mangwana vadzokera anti vakasvika kuti ndauya zvikadzima zvipira it should come from your heart kwete kufoseredzwa kana kuudzwa handika it should come from heart ende muchataura mucharegerera mega kuti Mwari nhasi ndikuda kuregerera handika but zvichakutorai nguva kuti muzoedza kuti chokwa ndaregerera because iprocess hanimona mai vakati ndikuda kuregerera
ndafunga kuti timuregerere kana tichita kuti muchita kuti ndikubloka zvinhu zvakawanda nekuda kweregero kokuti ndakatsamwira baba vevana handika vana vangu after all vatokura handiti vobva vatanga kunamatigwa mai vaya munoziva kuti ipapo vakatanga kutohwa mafeelings emakumba avo kudai nhasi kutori vandotandaisa vatochembera vafamba nemudonzvi vanofamba mai vavo vakadzoka wheelchair yakati takugwa vanhu vakati kuti vanhu vazvirambe kuti paita fecha tinovaziva kaisi munhu nekuvarai kweduka tinema kutoziva nyaya dzavo tichikurawo todziziva munhu wese aidziziva handimaona nyaya dzavo baba vacho taitovaziva kuti even kuti taitovaziva kuti baba vakatoenda kujeri nenyaya yekurova mai vaka taitozviziva handimaona nanhasi vakadzoka neuche vakabata maoko iko zvino vakura havo vakufamba havo nemudonzvo asi vanofamba zvavanofamba kubva pakangotaura pakangodeclareka kuti I want to set free, to set myself free. Handika, I'm not going to live in the bondage yekuramba ndakatakura dombo rababa ava. Handika, vanofamba nanhasi kudai vanozama ndiri kutaura kumukoboko you can witness. Vanotofamba vatosvika pakutokurawo zvavo zvofamba. Saka nyaya yekuregerera pacho sometimes anditika kuregerera iwewe unogona kusatoziva kuti wakaloka zvinhu zvako kudai kuloka kudai zvinhu zvako nenyaya yekuti wakatakura matombo asingafanirwi kunge wakatakura matombo. You are just supposed kuti Mwari chindibatsirai hauzvigoni wega anditika wega uzvikanzi napana she. If you knew my sister you would understand. No, I've pinned in kuti vanhu vanoda kufona mafoni handimona hauzvigoni uri wega hauzvikwanise uri wega zvinotoda Mwari. Ende akusi kuzotadzwa nzi uya ndingamuregerere because akandidhuma akanditsika nemotikari achitozoda kuntsika nemotikari urifa utongomuregerera akatokudhuma kudaro because you are now making a decision yekuti you know what, I want to live my life free. I want to be free from the bondage yekusaregerera. I want Mwari yekuti Mwari kuti muzarure nzira dzangu. Kune chinhu chinonzi Prince of Persia guys. The Prince of Persia mweya irimo muchadenga. Ndakambokudza kuti life is spiritual. Pane mweya irimo muchadenga guys, yamusingaone imimi, yatisingaone isusu. Imwe iyaya inoita kuti pamunopfugama, you are a prayer warrior. Unonamata, unonamata notaura nentimi, unoondongora masvingo eJeriko. Asi uchinamata, minamato yako haidairwe zvekumhanya. Because paunonamata, minamato yako ichienda kwaifa kuenda. Pakati apa pane Prince of Persia inorwisana neminamato yako ichida kutobvuta kutotora kuti minamato yaifa kuenda kwari kuenda. That's how uchizoona the delay sometimes. Kuti ndave nemakore ndaneta ini Mwari havandinzwi. Inangu Mwari havandinzwi. Kune vavanonzwa Mwari. Ini ndazama ndinenge ndichingonamata zvangu hazvisi kutomboita hazvisi kufamba kubva zvarini. Life is spirit. Life is spiritual. Mweya paya pamunozwa Bible chitanzi we do not wrestle against flesh and blood but against principalities of this world. Kune ma principalities in the spiritual realm arimo akamirira kutageta minamato yenyu iyoyo. Andimona paunochema ugobuda madziwa ugobuda uchida kuti Mwari vedu hamusi kundinzwa ichiinda minamato Mwari vani vakaimirira inotanga yarwiswa kunzi haindi ichirwiswa haindi. So set yourself free. I'm just talking to somebody. I don't know who I am talking to. Set yourself free. Munhu wakatakura chigumbu iyeyo wakatakura chigumbu ari kutorarama life yakari kudya chienda achinda kadaro. Let God deal with that person. Handi muri kunzwa usatore hondo yaMwari kuita yako. Because the moment you are saying ndoda kuto apana anyora kuti anzi ndoda iri revenge chacha iyo. The moment you start plotting that revenge uriwe, my sister, mwana wangu terera, Mwari vanobira paside apo. Vokusiya kuti ati wati uri kugona kuita, yesi Beatrice uri kugona kuita hondo, you step aside and watch you. Wakurwa iwewe manje, nenyama yako manje, nemweya. Pamwe munhu ari kurwa naye, hausi kuziva hauibudiriri hondo yacho mwanangu mudikani. You surrender it womira kure, nokuti haisi yako. It's not easy, understand the Priska. It's not easy. Trust me, I know it's not easy. Let me tell you about me, mine. What is happening? What has been happening? Me. Let me tell you. Masiwa furaya. I got a konda hango shitara pana pamusuni kati nafuni gona mwe pastor vangu mufunge guys chichi kubva ku Zimbabwe zvakare. My pastor called me. Ndire ku Zimbabwe. Ndandogara ku South Africa. Pastor vangu avekuti we lost contact kudzara was.
handizivi, but somehow atika he just connected nenzo dzangu ndobva ati iwe ko uya ari kupi chichi ndipe namba yake ndobva wapiwa namba handika muso wapiwa namba iwo yanti saka anzi vakangopfura nepamaraini ndobva ona ndzo dzangu votana ndzo dzangu ndobva wapinda ndobva vanamata vari mbambe ndobva kuti ha arova ndipe namba yake but pakunamata kwavakaita ipapo handiti munhu ndozati is powerful in prayer vakatanga kutaura zvimwe zvinhu zvaitoitika ipapo. He started narrating ndzo dzangu was in the dark hapana chaiziva zvikanzi ndipe namba yake but handina namba inopinda paapp ndichange ndane phone inopinda paapp Friday kureva kusura nezuma rimwe surapa hanimona ndobva vapiwa namba ndobva ngondiudza kuti uchikuziva pastor ningi handika vakapfura nepana pafunge ukatopinda wakaita munamato but vakataura zvakati but ndakavapa namba yako vakati ndipe namba chakufonera but vachinamata vakataura zvakati ndobva ndatomuti it's happening zvaitoitika ndochokwadi zvamamuchiona izvo zvese izvi ini ndisamaona ndakachira ndakarelaxa ndakaleza ndisingatauri anything ndakanyarara ndichikuziva kuti guys I'm on top of everything. Ndaitoziva kuti hondo idzi dziri kutanga nepapi dziri kubva nepapi dziri kuenda nepapi ndinotogara ndiri ahead. I knew everything that was happening. Nanhasi nditotozviziva nditori vari kuti vari ahead nditori ahead ndiri kutozviziva because tinenge tiri imo antimaona right. Then Friday ndobva ndati zvikanzi kwaona kundiudza one ndobva ndangoti it's unnecessary anyway hamusi vanhu vanoita zvandoita saka why should I tell you it's unnecessary ubva zvapera. Friday ndobva ndaona message ndinayo mufoni mangu muno mirai kana muchiri ndikunyepa ndinayo mufoni mangu muno hold on. Hello. Hi, how are you? The sun's still up and everything out in the end. Oh, what happened? Overnight, it didn't even show up. Did you try to call him? I tried that. And? Didn't answer. Oh, okay. Let's try him tomorrow then. I'll be there. I'll be to work tomorrow. Yeah? Well, Yeah. I wanted to bring up something to you. Okay, what is it? This whole house has been a mess. Staff are getting fed up cleaning up after the new person. Okay. Making this place a mess. Yeah, they're fed up cleaning up after. Okay. Can we discuss it tomorrow? Then you can tell me all your concerns when I come to work tomorrow. Is it fine? No, you know them dishes what were on the side here now? Yep. They've been there since Friday. Uh-huh. I'll have to find that staff last night about them. Okay. What is my social worker come out and see the place like a mess? Yeah, you got a point there. You got a point there. You got a point. I don't like doing it right now, but what if my social worker did come out today and saw the place a mess? I hear you. I hear you. I hear you. Yeah? We'll sort it out tomorrow. Is it okay? Yeah, okay. Okay. Sorry guys, I didn't know kuti volume up I didn't know that. Younger slipper speak. But I think the volume is just high. But anyway, it's fine. It's okay. It's nothing serious. Right. Sondri papi. Mirai. And mukona kuti uda kusama kutsvaka pane pavakausenda vakangosenda rizipre apa vari kutondiudza hanimukona vaitaura neni apa hanimona vaitaura neni apa hanimona so vakasvika pakuzondirovera zimu prayer guys vandibata nemusi wefriday yavandibata kudaro antika ndobva vati inda ndatokanganwa antika ndobva vatanga kuti ningi rini gandabva kuzimbabwe kudhara kaini ningi ndaingoenda apo neapo but kuenda kuzimbabwe guys uchinda noshanya hauchaoni kuti zviri kufamba sei kana chichi kuitika zvinhu zvakawanda ndazosvika pakuti
paya ndazoziva kuti ndiani vandiudza kuti unozati ndakataura dada ina ndafura nekumba ndakataura nemukoma ndakadidididi ndakanamata pati pandakanamata something, you know, God showed me something, right? And then he told me, then pavakataura nevaitaura nini ndaitoenda kubasa ndaitoenda kubasa ndikati manje nini ndakutoenda kubasa zvikanzi don't worry antika so tozotaura manheru vapaya vachitoti ndikunamata ndikuona munoona tikunamata manheru ndobva vatanga kuvafona futi vakati ndachinamata ndasangana nezvakati handitika vakatanga kunamata ndobva vatanga kunyatsochindiudza guys makambona zvinhu zvokuti unongo unamatirwa nemunhu haupo ari kutonyatsokuudza vakanditi handitika ndiri kukupa 3-4 days handitika yanga iri Friday handiti vakati Saturday Sunday Monday kusvika neTuesday handitika kusvika neTuesday ndiri kuda kuti pane source yemunhu ari kuita izvi because chakanga chichindinetsa inini guys handitika zvanga zviri kuitika zvanga zvisiri kuitika kwandiri ndega zvanga zviri kuitika even nekuvafana vangu but ari madifferent events handimaona ari madifferent events but kuri kutoitikawo something kuvafana vangu so vafana vanenge vachiconfide vamuna sisi vachivaudza ini kuti ndichavaudza kuti zvakati handina kuvaudza ndakaramba ndakanyarara vakazotoudziwa napasa vakutaura then ndobva vanditi ndodangota vakangonamata so vakati mnamata ndaita uyu ndodangoti Mwari vabudise zvakavanzika because already tatokunda in the spiritual realm but vakanditsanangurira like ndakazvinzwisisa handimaona zvikanzi pane zvichaitika nhasi makuseni guys munozati kana Mwari achingoda andika but you are forced to forgive again because uri kuziva zvauri kuita handimaona nhasi makuseni I got a message anditi handichagoni kuverengerai yangu message asi ndogona kukutaridzai message ngoti munyatsokuona kuti handisi kukuudza izvo zvemufirimu handitika handi mutonati message dzanhasidzi kana muri kunyatsokuona message dzanhasidzi I will see you can see it. I got a message nhasi kwandanga ndisiri kufungira guys kwandanga ndisiri kufungira I got a message exactly zvandakaudzwa napastor vangu zvikanzi kuti zvichaitika zvikanzi zvakaoma ningi so haachatauri ndati mungoziva vakandiudza vakati 4 days handika pane mashoko amuchanzwa handitika around that because pavakatika kutaura kuti munhu vakatodescribe munhu but mozati guys kune zvirikungoko kuti inongosina kutomboisa pfungwa dzako ikokoka haumbotofungiri handimaona hautofungiri kana handimazvona unenge uchingoti handimaona zvanobudira close to home guys, too close to home vakati minamato Mwari wandinonamata havapotsi hazviti nhasi zvabva zvasadzikisa idheri chingani Friday Saturday Sunday nhasi Monday dheri chi3 podareceiva message zvikanzi ningi kwakuna upenyu hazvina kumira mushe izvozvi havachatotauri bla bla bla. What comes into my mind same time guys was message yakuti vakanditi 4 days muchaona handitaure mazita handinini zvichazvitaridza zvega ndobva ndangononga foni ndobva ndafonera tadzi yangu ndobva ndati iwe wareceiva message zvikanzi message ndareceiva but tadzi yangu hana kunge haangasina kuita 1+1 hanimona ndikati saka wafungei zvikanzi hapana ndikati ndimi makaitirwa prayer koko mukandudza zvakati hazvisi kuiningira here zvakati zvikanzi hati it was too close to home guys hapana munhu agari kufungira kuti isusu kana tatotogaya tatatofungira rimwe direction guys rimwewo direction ndokwada tiri kutogayira handimaona uku kune kuto ndokwangu kwakati Samuel taaku ndokwangu kuri safe guys ndokwanga kuri kutobuda nebullet koko handimaona handizangu kuti could it be ndikati how then do you explain this? That's exactly zvavakataura ndikati how then do you explain voice note ndikati how do you explain this? Unozati angobata akati serious ndikati I don't know but I'm just thinking handimaona manerana nhasai aiwa ndikungotaura ndichitauka in riddles naikanala zvinongazoda kuti nditi ndidyonya nemazita here ndedzemumhuri itichanga muchibata handiti itichanga muchibata nyaya handimaona naizvozvi kuseni kunoko usiku hunoko ndatoona message zvikanzi vashaya
Reza ndiyatanga nditi wasinzwa here soko remanera ndikati akatsaka ndodini ndoenda ndikati imbomira timbonamata imbomira kumanya timbonamata because kwatanga ndisina kufungira guys but what are we supposed to do? Are we supposed kuramba takabatirira tozodai takutongoregera takutoziva game rewakaipa saka ndiri kupindura uya ati sisimeli makamboroiwa here ndiwe wanda achipindura avonyo pananyora kuti sisimeli makamboroiwa here kuroiwa chete hakusi kurewo kuti unofonyogwa gumbo hakusi kurewo kuti unoitwa bofu chete kuroiwa kunouya in different forms my dear zvanga zvikutoitika kwandiri right now andiri kunzwisisa but what am I supposed to do for myself inini for even as I don't lecture about this forgiveness handika for myself inini and for him we have to forgive and say Mwari you fought the war tatisi kutozviona kwatanga takaisa focus yedu hakusiriko tiregererewo Mwari kwatati kutofungira kuti hakuzi mazvibudisa mega baba vakabva after all this more than 17 years vangobudikira from nowhere kungopfuura nepo kuti pamba pashuwa daimbo rikandipindepo paive nevana vangu rikandipindepo ndione ndobva katozodini vatsvaga nenhamba handi mazvona yes Edith handimaona just like that ruva rush as much as we can say but kana Mwari vachida he will review my sister he will review God he will review vanogona kurivhila kwauri iwe wakavata vanogona kurivhila through somebody else ndosaka uchiona mwashia achita ari madreams chaiwo hanimwana kana vada Mwari vanorivhila hanimwana kana Mwari vada hatina kutsvaga hatina kuzvifambira just kungoti vangondifonera kuti warova handika as I was praying handi zvakati and vakangondudza exactly ini ndine more than 20 years ndisina kuvaona ndisingasataura navo ndatandokangamwa ini kuti kune munhu akadaro because taingosangana kuchechi vasati vatombove munhu mukuru zvekudaro vachingoriwo mangonzi ava kuita zvechipasta hamene koko hanimona kana Mwari vada vanorivhila saka let's go back to our topic handika nyaya yedu ndeyekuregerera handitika Mwari vanorivhila musasire nchiti kudi varova vengi venyu imi vamwe venyu kumafamily kwenyu zvakanga zvichitorongwa makazviziva before zvaitika zvakauya kuhope kudream wakavata ukati chiri kuita seiko chichikuita umwe munhu akakuudza usingafungiri ukati but chiri kuitika zvechokwadi God reviews hanzi ndekugweruko ndekugweru God reviews vanorivhila plans of the enemy God reviews before unenge wakutoziva zvekutoitika kuti okay I'm waiting I'm ready unenge wakatomirira like pane anyora uchu andika anyora message yake panapa. Let me read the message yake. Hi Sisi, I am working so I cannot call, but I want to share my story. I also struggled to forgive the father of my child for a very long time, but pandaka regerera, everything started working out well for me. I came back home and caught him during the act with another girl. I told her nesta rangu. Some of the dates I am still paying them. I'm still paying them now. There was a time Yandakamuitira birthday party and he had the audacity to bring one of his girlfriends and introduce ye kunevan vese. He used to use my phone kutaura nevasikana vake and aitika nakabuda oita 2 weeks asina kudzoka kumba. When he knew kuti ndine mashifts ekubasa ari booked and hapana kwandaienda kunoshanda ndine mwana mucheche, I was fired from lots of jobs because of him, because I kept cancelling my shifts. Mwana aisa chengeta. Then I went to apply for a child support. He used to call me achipopota every day and even went to an extent of going to the police to report kuti I kidnapped my own. Wasina kubovera kagara naye. We've got another one here. This is not me. This is coming from somebody who wrote, I struggled to forgive for years because of Shakaitika. Akanyora kuti aindirigira ma girlfriends pamba. Papati andamiitira inini birthday party. Oya ni girlfriend ointroduce kuva kuti girlfriend yangu. Antika ndakamubata in the act kumba kwangu inini. Achirara nemumba mangu inini. Animona akatara kuti aitora chikwereti nezvimwe zvaachiri kubhadharana nasi nesta rangu.
but ndakaita decision yekuti you know what, I want to forgive sezvinhu zvangu zvanga singasafambi ndaidzingwa every day kubasa nokuti ndaikansela mashifti ndine mwana iye haadi kubatsira. Hai Kira, your money is coming, your money 40 pounds. Kira, 40 pounds yako yanzi kutumirwa probably mangwana. So get your 40 pounds ready, your 40 pounds kutumirwa mangwana. Munhu sendera message. Sorry, I was just going. Andina number yako undinyorere ku WhatsApp Kira. Andimona. So guys, anzi after that said that I want to forgive him. Zvangu zvakataka kuvhurika. Saka one testimony, forgiveness guys is for your own good. Ndati hatikangamwi. Ndio saka mtona kuti vana vakangamwani vachimotaura zvinhu zva19 kuchanhembe zvakaso expire kudhara because vanhu vanenge vachingotaura handika vachingotaura but forgiveness is for your own good. Anti mashona. This is one testimony from somebody else. Guys, vanda kufona then somebody avanyora kati andichika sisimeli vana zvisinei negender vanozongwenda kuna baba vavo. Ini zvangu semunhukadzi vana musanyime kodzero yekuziva vana baba vavo chero vari benzi. There is a blessing yakatakurwa nababa kumwana and it's true. Isingagoni kwanikwa chero kunani. True ipapo. Let's not deny our kids kuti vazive vana baba vavo zvisinei nekuti vakatitadzira kusvikira papi. Uyu ndemumwe wari kutaura kusho. Andika. So those who wants to share, guys, to phone and to give us your views, please call in and tell us why you think you cannot forgive the person who wronged you. Why do you think you can't forgive the person akakutadzira iwewe? Why? Okay, we are not here to talk about you, and this is, I think you're on the wrong platform. We will not give you we will not give you attention yedu because if I'm inside down a railroad or sato ya kuni magosti paro chituza zvinhu zvoku zvisirisho saka tinongo kublock because we are not entertaining you. So today, so let us leave us hypocrites to help those who want to be helped by hypocrites. Simple. Yeah. So guys, if you could feel like you want to call in and you want to give us your view and Hanzi blessing kuna baba imi blessing you say yes, Shumres, there is a certain blessing. Isina hiwe mai iriko kuna baba. Iriko. There is a certain blessing iriko inova kuna iriko kuna baba. Isiko kuna mai. It's there. Man, it takes two to tango. It takes two people to create a child. It takes two people to create a child. Hazina leni mwita ngemupadzani. Fana ituze guys, why you think you cannot forgive? Antika munhu wari kuti akakuuraira mbereki. Akakuti ai tinobloka kansitsi ai wawo tinombosora chimwenda zvokusura tichitame. Ngavaende kumastiti koko vanodzana koko vafambira side iroro ravanofamba naro iroro. Vanotokudzira kakuti una kumuregerera munhu. Ona kuda ivo ndo vanotokudzira. Vanotopinda moyo mako votokudza kuti iwo unvo saka ngavafambira side iroro. We don't have time to explain or to. What's that kuenda? Anje unozadziva naye rini flu yo. Okay, sharp. Right. It's true, my own father blessed me every day, even in death. Yeah, it's true. Yes, the Bible talks about father's blessing, yes. Joseph akaenda kano blesswa na baba wake. And mon, akano blesswa na baba wake. My blessings ever barimo Bible. They are there in the Bible. Right, the guy teams go. Hi my dear, forgiveness. Yes, my dear, how are you? I'm fine, and talking to Kanaka. Yes, very clearly. Alright, in the low put or maybe gone out, but remember the I know. Yeah, why? Because I could every day. But in Dona Satana determines I mean, not irregular running at Chilam, which I told Rawan and I am what maybe on that some comment section. Chandrum got in the back and the short
unoregera sei munhu anoita chinhu chakadaro mumba anokuisa padhenja yevana unoregerera sei ndibatsirewo. You can, if you are free, you can share the story. Let's hear it from you. Share the story. Ndinozogona kangana mamwe madetails ka. Taura, it's a healing process as well. Talking about it's a healing process as well. See, I'm mamwe madetails. Sha, it's your story, wow. It's your story. Shana ne van. Okay. Ndikungoti nini? Yangu andinoziva kuti ndeyekuti ini ndandinoziva ngachindisedzera kukhambani kwedu andisedzera 3 years if I'm not mistaken, not 2 to 3 years. Ndakadiscover kuti ndiye ari mainini vangu muna kwetu, saka akaitika mvumvumvu ndikambonotsoka kumapurisa ndarova. Saka ndiri kutadza kuregerera murume wangu ndozvifaniso kuti ndibatsirewo ipapo because ndakaremerwa ini. Okay. The more achinditi sorry zviri kundirambira tapedza ndichateerera. Alright, yeah, it's okay. Alright. Nyaya yakola is still fresh, guys. Since vatotaura awende vavati taurai kuvanhu. Nyaya yavo ichiri fresh. Haina kana 2 weeks, 1 week, I think, yaitika. Kuti vane business ravo. Ku business ravo ivo vanga vati ndochita zvekumba ndichichengeta vana chita zvemaschools nchidani. Handichika yes pride inda warova. And then vanga vakatsvaga musikana anga receptionist aita basa kamwana kadiki. Havana kuzati musikana uyo wakatsvaga ndiye anga ari munhu aridanana nemurume wavo. Alright, Ruth Moyobwanya, me too. Havana kuziva kuti ndiye munhu akachidanana nemurume wavo. Then it just happened kuti zvinhu kana zvidangoitika, guys, zvidangobuda zvinongobuda. It just happened kuti one day vakangozongobatawo phone iwo yangopinda message kusend handitika ndobva vaona zvakanyorwa ipapo zvinova vanhu vaitofamba vese vachidini and then zvakamunetsa ndobva atora namba iya ndobva aisa mufoni make ndobva yanobuda nezita rani remusikana wavo uchuku, asi uku kufoni yemurume rakanyorwa nerimwe zita. Saka zvakamunetsa ndobva vatraya kutsvaga kuti zviri kufamba sei kusvikira vazowana chokwadi, kusvikira pazoitawo zvakaitikawo kunetsana kwavakaitawo kubva vadzinga musikana waya mubva kumba. Saka zvinhu zviri fresh. Animaona. Saka nawo ndopa vari kuti murume ari kukumbira regerero. Anditika inyaya ichiri fresh. How do I forgive zvinhu zvakadaro? 3 years. And it's too early kuti timuti atiti hangaregere. It's too early because hazvina kana 2 weeks. Asati atikumutudza kwana asati atombokwana na 2 weeks. Atsati atombokwana kana 2 weeks. Saka handisi kuziya manje ipapo kuti mungavapawo advice kuti how best, yes peku, how best what can she do kuti vakwanise kuti varegerere murume wavo ushu. Pachanongokudza my sister ndichandogara ndichara newe kuti forgiveness I say overnight zvatambotaura pano. It's not an overnight thing. It's not an overnight thing. Because kuramba futi zvipe time. Anditika learn to forgive. Bijana. Guys, hauregereri munhu overnight ndiwe seyo. Azviiti. Hauregereri munhu overnight. Hauregereri munhu overnight. Asini ndinombogona kuzoregerera even before overnight. Ndinombogona kuregerera because andani kuafutika tsitsi bijana. Andimaona. But kazhinji havagoni kuregerera overnight. Waregerera overnight, ndaregerera overnight kuda ukasaregerera futi zvinongosvikawo ndakanamba macho pisi yacho inoita sei. Munenge muchingonetsa mba, munenge muchingogwiwa mbawo. Ngambotanga ahila. Chiri kudiwa iko zvino healing process first. Chinotanga iko zvinochadiwa healing process first. Then healing process ikatanga because it's still fresh, guys. It's still very, very fresh. It's still very, very fresh.
kwanzi ndo zvimwe zvisingatoiti kuregerera izvi. Lileni unofanirwa kutozviregera, hakuna chinonzi hachitoiti kuregerera. Unofanirwa kutochiregerere. Forgiveness inobva pasi pemwoyo wako, hautumwi nemunhu. Ndizvozvo. But eventually she will have to forgive. Anofanirwa kutanga tombohila. Handika eventually she will need to forgive. Kuti zvinhu zvake zvifambe. Guys, ndati vazhinji venyu pano zvinhu zvenyu favor munadzo. You guys, you are blessed. Imimi makanditarisa imimi. Haminoti muri vangani because phone yangu isikutarisa. Hanimona. You are blessed zvokutodaro. Mune ma opportunities akatokumirirai. Vamwe venyu mune ma contracts nema tender ari pending right now. Handika parikodiwa dotted line paya signature chete kuti zvive zvaita. But haisi kuitika because paripo pawakabatirira zvimwe zvokuti release there. Release ipapo. Release ipapo. It frees you. Uone kuti hapasi kunosainwa here dotted line apa zvine 3 weeks 1 month chikonzi tichauya ninge ari pausana hapo ninge hapo Esmolini ninge hapo. Uone kuti hapasainwa here. Imimi vamwe vanhu vatoripo pano apa varipo pano mune zvakawanda zvamunofanirwa kuti izvozvo kuti breakthrough yenyu iwanikwe ichiendeka. Marriage dzamanga muchinamatira vamwe venyu chaiko chaiko, vana vamwe venyu vamanga muchinamatira chaiko chaiko, zvakasiyana siyana. But thank you Maggie, but right now as it is right now azvimanifesti because unezi dombo riri mumwoyo mako. Zvikuru sei matombo mazhinji ndevana baby fathers are ma-ex. Believe it or not, but I'm just telling you guys. Ndo chokwadi. Believe it or not, but ndo chokwadi. Hanzi ngagara zvawo matenda zvakubva kwauri Nancy. It's up to you now. Decision ndeyako. Uyatinyira kati inini I'm one of them. Hama dzavaba unotadza kuziregerera. And it's true. Munhu haufoseredzi kunziregerera. Ndo chokwadi. Haufoseredzi kunziregerera. No, you regerera at your own time. Kwanza nai vedu we nai smeli matumwa here ndakutozvitongesa. Ini ndongotaura guys. Pamwe nendatumwa I don't know. Ndokuzati ndine ministry wangu ndega uri different. Ndogara ndichikudzai. Ini ministry wangu you guys ndira ndikudzai team diaries. Hauvhundutswi enda ushekwi. Ndichatomira ipa these days ndapataura ndekuti Mwari chitondindisai ku Greater Heights. Kwamuda kuti ndiende ndichasvika. Ndoda kusvika kwamuda kuti ndisvike. Ndo pandiriko zvino. Kwamuda kuti ndisvike ikoko ndichitse ikoko. Zvese zvinenge zvichiitika, you know why you are preparing a table for me. Let the table be prepared. Itai remove those who are supposed to be removed around me. Mwari itai pamoda ndisvike ipapo ka ndisvitse ipapo. Chero pakarwadza sei ndisvitse ipapo. Ndo pandiri. Ndo paukosa kusvika ipapo. Iwe ndo paukosa kusvika futi ipapo. For your own good. For your own good, not for good. Yes, next person kana kudini. Forgiveness topic here forgiveness. Yakanangana newe. Handika kwete ini vangu vandinoti uyu ngakantadzira ndinotoregerera. I forgive. I have forgiven. My heart is clean. I have forgiven. Handizoziva ndiko vachida kuopuwa proof kuti ndo vanoda kupuwa proof sani ndimi vana Mwari here kuti shuwa honai ningi uyo ndakazomuregerera ninge ndinoda kupuwa proof ipi ndo vana Mwari here kuti vanoda kuwa ine choti ndakatoregerera Mwari ndinotonamaza nezvevanhu vakuti Mwari demba vaitira zvakanaka Mwari demba mbovarwirawo apa deya paMwari madai ndakatoregerera yangu portion ndakatoita pangu ndakatoita ndakatopedza ndezvangu. It's between me and my God. You don't have to convince people. You don't have to convince people. If you can forgive yourself, guys, you'll be able to forgive nedombo raunaro. If you can forgive yourself, and you can forgive nedombo raunaro iroro. Chirinani chi, guys. Kufamba uchirebegwa nedombo. Nokuregerera ko and you become free. What is better? What is better?
Kwanzi, how can you forgive? Baba sina kana kukutengera pencil iwe atiza kuti uriko, but Precious, nyadza na baba vasina kutenga mapencil ka. Ajiga, vasina kutenga mapencil. Tikada kuti titaure pana apa pavanhu varipo apa 400 vari kunzi varipo, anditika tinogona kuwana 400, togona kuwana 300 people vasina kutengerwa mapencil nana baba varume. Saka touraya here, touraya here varuma. Hanzi makuti mutsira maronda. But I am bound to say it. Yes, you forgive, but you don't forget. That's true. We said it. You forgive. Hanzi free awo karotsa. Unonati Nancy, ndina ndikubatsire mnini wangu. Unonati pese pa unofunga chinhu cha I don't know what chikukurwadza. Pese pa unofunga chinhu chikukurwadza, unotazi unowa kurwadziwa so. Ndizvo. Utakunzwa kurwadziwa kuti ish, but muni yangu chikuchange patovhurwa kutange uri kubaiwa netsono. Antika kana ukatanga kufunga nezve munhu yakakurwadzira, antika healing yatikureva, peace yatikureva ndekuti paunenge wati ndaregerera ka, paunozvifunga ka, unongofila kuti hazvichakubai, unongoti kana munhu yakambodai, hai, you know, hazvichakubai, hazvichakurwadzi semarwadziro azviri kuita ukazvifunga izvozvi. It's very painful because wakabatirira kwazviri Nancy kusam. It's very hard, I know, Precious. It's not an easy thing to do. As you forgive, why carry the baggage? Thank you, my too. But now it's very difficult to some of us. It's very difficult to wonder. Guys, aripo eranda kumboya or or something. It's very painful, yes, Sarah, but doable. It is. Hanzi pain yangu ya chest yangu ya kutoba ya left side because you are still hating. Chiro wakabatsira zidombo iroro. Kana zidombo wari visa kuti unengwa ngoti but icho kwadi. Andiwana icho kwadi shuwa munhu akadaisa but pain yeku left ya pain ya inenge sisipo. Pain inenge sisipo. Unengwa zati zvechokwadi zvakare but pain pane pasisina. It's hard. Trust me, guys. It's not easy. It's hard, but it's doable. For your own good, again. Kola waisa message ka. Kola waisa message musadaro. Kola. Makuta namba ya pastor wangu. Nijataka dama uza. Regarding what Kola, I will tell him first ndozo kuti vanodi because avanda kana nema Facebook profile zvese zvavaitizvi. Chataka ndavaudza andoso kuti kudido kupa kana vati ndikupe. Zvakaoma zvope azvizi kutosvika pakutadza nekunamata naro. Ndo disadvantage iri pakutakura dombo iroro rinotadza because even chero chida kunamata guys ndoda kubvunza anzi masocialize naende na andijoitika vatega shukam but I think it's a very good decision, Lara, for socialites not to go to each other's platform. It's a very good decision just to be your own person. It's just good, you know. Trust me on that one. Unengori good zvokuti ndongori PC yako. Ndisime ndikuzama kufona. Okay. Hi dear. Shiri say everybody aluiza namba una here we yanga kapinwa papatasha namba papa. Yes, taura ko chinzwe. Yes, bundura mamu kutara nesarira. Ndakusarira. But let me just cut it short. Because it's returned words upon the pana. Ndakutokudanisiya. So ndakabere kwandiri one. Mama vangu. Ndibva vashaya vakandisiya ndine 8 years. Baba handina kutambogara ndavaona kuti mai vanga vakangosiya vakandidza zita rababa vangu. Kumba kwababa vangu it was a walking distance kubva kumba kwamai vangu. But vanhu vobva kwamai vangu havana kanambogara vada kuti ndindobva kwababa vangu until 2017 pandakangotsva
tsvakira inini toga ndobva ndaendapo, but the relationship yacho nevanhu vekumba kwababa vangu yacho hakuna. Apa ndakawana baba vakashaya muna 2011 kuchikoro. Ndakagumira panzira, baba vangu varipo vari vapenyu, saka ndisiti kuregerera kwacho nochiregerera munhu akadaro sei. Ndoda kubvunza munin'ina wangu, I know you are allowed to cry futi, you can cry. I know kutamutsa maronda, I know kutamutsa maronda netopic inoi. You are allowed to cry. Okay. But I want to ask you a question. And Yeah. watowe munhu akura, nina wangu, you're so beautiful. And wa munhu atokura, how will it benefit you kuti urambe wakatsamwira munhu atove muguva? Zvinondirwadza because vaiswa kuti ndandiriko, but I didn't even put that effort kuti vanditsvake. Ndotsvaga futi vanhu vacho havana kana basa neni. Ndakambofunga pakusvika pakuva kuda kubvunza vana sekuru kuti are you sure kuti ndiri mwana womwana wenyu here kana kuti kwete. But ndakangoona kuti maybe hazvisi necessary. Apa futi on the mother's side, I just found out kuti vanhu vane zvavakandiita pandiri. Gogo wangu akabereka vana about 13, my mom was number 12. Vasikuru gogo wangu vese vane vana, nyangu akasarorwa, nyangu akaita sei. Inini I'm 34, handina mwana, ndakaroorwa. Ndopandingofind out kuti vakagadza mweya wengosi pandiri. Handina kana vakudza, ndikaenda kwavari vanondodza kuti namata zvinopera, asi vavo vana vari kuita zvinobatika. So I don't know how to forgive them, all of them. But do you want to forgive them though? I don't know. You have never, Ausatu made up your mind kuti you want to forgive them or not. And it can a white make up your mind kuti, you know what, I need to regere, but you have to start by healing. You watch healer. You are hating. You are hating. I know. Last week, mom started on my toxic. What but no, I'm okay. You need to start by healing, guys. We need to start by helping mana uyukuti heal first. Varikufona makozi just siya ingo awandisa. All right. I will do, guys. I'll come back to you. I'll come back to you. Let's take one. Let's touch name. I'll call you back, guys. I'll call you back. And it. And she needs a new family, guys. It's not. Right, guys, vanoda kukwira uyai, I'm going to keep you a phone. I'm going to keep you a phone pari baba. Varikuda kukwira, send a request mufone muye antika uyai mutibatsirane nemwana antika draw platform yacho yoi antika this is the platform anditi varikuda kukwira, send a request mukwire muye tibatsirane nemnin'ina wedu ari pano. She's going through the most anditi she's going through a lot and she has been through a lot kubvari mwana mdiki. And the mutomuzoti the pain is still fresh. Anotori fresh pain, fresh wound. And fresh pain, fresh wound. As madima ita hama yake. Ndinogona kuita hama yake, but andizombofinda kaita hama yake chaicho yemuye blood. Do chokwani. Honestly speaking, my sister, ina ndina problem. Ndine vanhu vakawanda hama zangu zandakasangana nadzo pa social media. Susan buda udzoke. Susan buda udzoke. Buda udzoke Susan. Ndine hama dzakawanda, ndine vana vakawanda. Vari panapa. Vandakatotora kuita vangu chaicho. Ndine vana, muna ne vana vakawanda ndini manje guys. Panapa pa social media. Vana vanouya kwandiri, vana vangu ndini hama dzavo kutoti akanzafa ndasinotokudzai kuti uyu akandiudza zvakati. Ndinazvo zvese zvimwe ndakatonyora pasi. Ndine vakawanda panapa. But pane pamwe pokuti andizombofi ndakaita
wakazoita blood sekudaro. I'm trying to add someone there. I'm trying to add someone. I'm going to keep her here. Phone pop. Right. Hi, dear. Hello, Mara is Smelly. What do you say, Masera? Say. That's where I'm at. I just want to tell Kola, Kuti Kola, God loves you. Kuti uve pano, it was God's plan. If we had the choice to choose which families we wanted to be born in, tingadai choose vamwe tisiri mumafamily matiri, but it was beyond our control. Saka all I can say is learn to talk to God as your Father in heaven. Kuti Mwari mimi makandisa pano panyika, maiva ne reason and a purpose for me to be here. Saka ndirapeiwo maronda, the pain I have. Ask God to give you the ability to forgive for the sake of you, not anyone else. Kuti Mwari ndipewo moyo wokuregerera. Mwari ndizorodzeiwo moyo wangu, because there are questions you will never get answers from, especially the issue of your father. Vakatofa, and you had so much questions to ask him, but havasisipo. So the only person whom you can talk to right now is God. Mwari, ndikuya pamberi penyu ndiri ningi, because mshoko rake rakati, I knew you before you were formed in your mother's womb. Saka ranga risiri simba ramai vako, ranga risiri simba rababa vako kuti uvepo pano panyika, asi kuti Mwari ndiye akaona zvakakodzera kuti utakurwe namai vako, vaitiswe mimba nababa vako uve pano. So only God can heal you and give you direction. Hakuna mumwe munhu pano pasi angava nesimba rekudetermine how far you should go. Don't accept that negative scenario yekunzi iwe ndiwe wakagadzwa mweya wakati urambe mweya iwoyo, kuti Mwari pamakandisika ndiri ningi, ndakazvimiririra ndiri one. Hakuna ani nani ane simba rekudetermine how far I should go. Inini, I'm talking from my own experience. I managed to forgive my father during COVID time. Ndakawana an ebook, I can't remember the title. That book helped me to heal from my bitterness and anger issues that I had from my father. Ndakakura nditorine a broken heart. Ndaitozvudza kuti handiroorwe because of what I went through. But when I read that book, inokupa a list to write about what you appreciate in your life. Zvaunofarira nezvausingafarira. Ndakazviendera paside pangu nega ndikachema, ndikazviudza kuti I have forgiven her, and I felt it in my heart kuti handisisina chigumbu navo. If handitaure navo, handizivi kwavari, but I forgive him for the sake of me, because zvinonzi bitterness is the other cause of cancer. Saka the moment you keep on holding that grudge, uri kutozvidya iwewe bit by bit, unopedzera wane zvirwere zvisingarapike, zvirwere zvisinganzwisisike. So today I'm asking you kuti talk to God like you are talking to a person, kutogara pasi kumupa cheya kuti Mwari garai apa. What do you think about me? Makanditarisa nekundisika kwamakaita. You see upenyu hwako huchatanga kuchinja bit by bit. That's all I have to say. Thank you. And it's not something that is very easy to do. By tomorrow, don't worry, it's a process. It's a process. Life inorwadza. I don't know what happened up. Hansisimeli verengai message yangu. Verengai message yangu. Network iri kunetsa. All right, I will read my messages. I will read the messages. And I will read my messages. Life yakaoma muningina wangu. Sachi ndosa uchinzi vakuru vaya vaiti kudhara kura uone vaireva kuti kura uone iwaya maproblems iwaya auri kusangana nawo muningina wangu handiti, but unoziva kuti chinondinakidza ndechekuti maproblems avanenge vachiti vari kucreata vachicreata ava mamwe acho maproblems vari kuzvicreatera ivo vachifungwa kuti vaisa pauri handiti. I think kola vabvapa vanyatsokupa advice yakanaka kutotanga right now iwewo kuti utenge kuhila iwewo pache zvako. Antuwana kuti utange kuhila iwe pacha zvako, ukaona watanga kuhila wati ndagona ndinenge ndapora icho chinezvi, then you start now that process yekuti okay, I want to set myself free. Iye yekuti vari kuisa mweya yengozi. Muningina wangu ndikada kuti tivhure izvozvo, tidedze vanhu pano vauye vataure, especially nherera dziri vulnerable dzisina no protection, mweya yavanonzi vakaiswa, zvinhu zvavanonzi vakaiswa. Pamwe vamwe vanotora nemazita ari mumabhodhoro kana muhari, unonzwa zvinoshamisa zvishamiso pano, asi they are still
pane mumwe mudhayari dzakamboya pari pakaisi if you still remember achitaura kuti ndakaudzwa kunzi inini handisvike muna June handika that was 2022 handisvike muna June ndangasi aripo handi but you are still there, you are surviving but vakatotaura kwava if it was up to them vaifa wangokuuraya kuti ufe but you are there. Taura kora isisa ndafanira taura kondia taura nai kuna kola kuti I think situation yawakaenda through inini ndikutaura from experience. Ini ndakazvarwa namai vangu akamitiswa, I think she was young, she was 15, then at 16 mbozvara inini handiti vakatondizvarwa kumusha kwamai vangu, ndazvarwa musha kwamai nikakura pedza grade 7 vabangu vana kana chitenetsva katenga kana napkin kwaipfekwa manapkin makore iwawo handiti after that ndapedza grade 7 kunzwa ndakaenda namai vangu vakanditora vakaenda neni kuna baba vangu kunotanga kuti introduce kuna baba vangu. Baba vangu vanga vatoi nomumwe mukadzi wekuichanga shamwari yamama vangu. Saka kutaura kwakaita ndaida kutoenda kusekondari. Baba vangu vakati havana mari yekundiendesa but he was working Harare kunana Borodo kunana Painona. Makore wacho iwawo kwakutori nemari vanga vatori nayo but he couldn't send me kuchikoro. Ndikagumira grade 7 handiti ndakagara ndiri kumusha kwababa vangu kwamai vangu ikoko kusvika ndakura ndazozvishandira I'm the one akazotsvaga baba uri kunzwa ndisona ari kupa testimony yake kuti akuencourage iwewe kuti unyatsokuonawo dzevamwe. I want you to listen. Hazvina ende ndikapedza grade 7 it's not kuti mai vangu varipo. I started working as a maid ndapedza grade 7 uri kunzwa ndaiudzwa mashoko uchirarama ndichishanda mariyo ichidyiwa uchiita sei kusvika mai vangu vazofa ndo pakatozoita the worst manje baba vangu ndandaona ka1 or ka2 mai vangu vasati vaita sei vafa but was not there mulife mangu. Mai vangu vachibva vazofa ndandachisara ndiri one rega uri kunzwa people were starting abusing me. Unozwa ushanda uchiita inonzi put for work undoshanda ndaita mapedzi makotoni mapedzi wavo vamwe vaitengerwa mapedzi ini ndaishandisa kotoni ndaiwasha kotoni yangu ndoinanika ndoisvina netauro ndogeza ndowacha bhurugwa ndorisvina netauro ndogeza ndapedza kugeza ndozvipfeka futi izvozvo zvisati zvaoma ndazvokuti hanzi munhu anonhuhwa kana ukapfeka zvinyoro kwakuri kunyeba kuya unenge usingagona kupa ndaipfeka zvishomera pamwiri asi andomvera ndakanhora. Ndakazosvika panguva kuti ndaiudzwa mashoko neveukama makazini chichi zviya zvokuti hanzi iwo nyange tikakushungurudza unoenda kupi waonaka nekwaunoenda uri kunzwa. Ndikapiwa case yekuti even today ndikazvifunga ndinochema. I think sismeni ndakambowaudza. There's one of my cousin sister akandikesa until today. Zvokuti iye zvine zvandishavawo ndakaita inonzi forgive myself and move on nelife yangu zvokuti handitarisi kune vanhu vavo but chandakaita ndakati my life comes first kandinosisa. Yes. Uri kunzwa mwana wamai vangu uri munin'ina wangu uri mwana uri munin'ina kwese saka chandinokudza iwewe from my experience mind handisina mai vangu akafa ndine 21 years ukunzwa unenge usina vasinawo chavanga vainacho unozowana uchingokutarisira iye kutarisirwa pasi kunzi hapana chauchokwanisira kuita mulife. Ndakagara it was 96 I remember very pakafa mai vangu ndakagara 97 ndichiabuswa ndichishanda ndichiita food for work ndichiwacha makotoni zvandiri kutaura zviyazvi. Kwakaita one day randakatukwa mashoko akandirwadza akandakaudzwa kunzi nyangwe iwe ukaita sei hauna baba hauna mai saka uchangotambura hapana chauchafa wakaita muupenyu. That day ndakamuka makuseni ndikanotsvaga basa remumba ndikatidza pamba ndisina kuoneka. It's not ndaidya chikafu ndaidya ndichiguta hembe ndaingopfeka zviya zvekupfekera nevamwe pachuzi uchazozwa kuti hapana chako chaunoti ichi ndechangu uri kunzwa. Life yakaoma ikaita sei ndikazviitira move on nelife yangu ndikatanga kuzvisa pamberi ndichingonamata ndichiti mwari one day ndichamukawo ndiri munhu.
ndakashinga ndikatora passport ndikaita sei ndikada kutaura story yangu ndonyora bhuku but rongokata kuti ndiri kubasa ndikatora passport ndikaenda kuSouth Africa. Ndaenda kuSouth Africa ndikanoshanda ndikaita sei ndichiita kuti tunhu twangu ndikatenga kastendi kangu ndikaona ndikavaka cottage ine 2 rooms yezvinoti rilandlord pandiri pano kuHarare ine mari 2 rooms idzodzo. Iye zvinova ndopavakatanga kuzondida uri kunzwa kutanga kuzonditsvaga kuti ndiye Susan munhu uyo avaitarisira pasi achita unofa usina chauinacho uri kunzwa. Saka iwewe tandongokudza munyina focus with your life, forgive yourself vane zvese, tambira ingoti this is part of my life, ihistory ichazove history muupenyu hwako. Iwewe chandofanira kungokudza ndechekuti focus nelife yako, tarisa future yako, chaurikuda kuita melife mako, ita ichocho. Usatarise zvekuti nhinga achazonditi zvakakati, pfugamawo zvinamatire. Kusiyane nazvo izvi hazvinei mumugwa. Forgive yourself, chema Yesu, ndaitochema misodzi ipinda nemunzeve ichita sei kusvika ndapukuta. Iye zvino ndikakudza ini handichemi. Ukaona ndikachema chako ndikabata munhu nomuuraya, to be honest. Ndakachema kusvika iye zvinezvi ndasvika panguva yekuti handichachemi. Munhu akauya ndongomudza kuti chakati handichidi period handichinda haasi akadzoka kwandiri futi kandamudza kuti ndichandidi. Saka chandoda kuita nhasi nokuti chema shungu dzako dzipere. Kana wapedza pokuta musodzi, focus with your life, usiyana nezvese zvokuti ninga usaenda uchinovatsvaga kuti chakati aiwa ivo ndo vachava chikuzokutsvaga vakuda mangwana. Like many people they are coming kwandiri vakuda tazoshoterwa tadai so tadai. I'm helping them here and there kana ndichida kana singanongodza kuti handina mari. Iye zvino ndofunga naiti hapana kwaanoenda ndakagumira grade 7 but ndakaita zvinhu zvinoshamisa vanhu zvinoda kuSouth Africa. Ndosaka ndakanyarara ini ndoziya because she shares everything with me. Ndosaka ndakanyarara zvangu she shares everything with me. Wewe don't sisimeni kana muchimupa number dzangu you can give her. She's like a sister kwandiri because what she goes through I think is the same thing neni. Inini babangu iye zvinosisimeni ndakasvika babangu vachiriko vapenyu ndakasvika pakuzovati it was last year ndaenda kuZimbabwe ndini tokuarapiswa vanenge vachirwara ndakazosvika ndikati ndaenda mba komunin'ina wangu handamboisiya nomwe munhu ndakasvika ndikati alright baba ndakuonai muri sei muri benefici asi mimi ndakazovabvunza ndikati do you know kuti nhasi zvikanzi inini ndafa imimi baba imimi hamuna sei hamunotaura pamusoro peupenyu hwangu. Vakanditarisa sesimeni zvikanzi why ndikati kumba kwamai vangu hamuzikani. Ini ndakauya neutapuro hwangu kuya kuzokuonai nekuti muri baba wangu but ndikafa today munouya kunhamu but hamuna chamunotaura about inini because they don't know you. Hamuna chamunoziva ine munotongoya mubata maoko mugara pasaidi kusvika ndinotovigwa muripo sababa vangu asi hamuna chamunotaura because hamuzikani kumba kwamai vangu. Ndakauya zvekuti ndikuda munhu mubereki wangu ndiye asara but kumusha kwabamai vangu chaiko chavo havazvizivi havakuzivi. Ndikati musosimeli pane pamwe pandomboti ndiri ndega kuti baba wayo takafanana ndiri kunyeperai kana munin'ina wangu last born yemba mababa wangu ndakafanana dai unge takazvarwa sokutumira mapicture unge takazvarwa namai vamwe chete. Ndikati sometimes unozwa nditombofunga kuti ndomboenda nawo here kwatinashe mukati baba because ndinoda kuti to be honest but ndozongona hangu kuti hakufanana nawo ndakafanana ndidi kuramba ndine maficha kuti hafu kwamai hafu kwababa but munin'ina don't usachemuzvine vanhu ndozvinoita upenyu life anzela upenyu makata. Iwewe usacheme chema zvanhasi unozwa kuti ndarwadziwa ndaichema sesimeni ndichitsvaira ndichiita sei kuchema kwaita kwari kuita kuti ndakakuchema but iye zvino ndasvika panguva yekuti zvino handichemi zvinhu zvangu hazvifambi mushe but mari yekuti ndiite life yangu ndinakidzwa aiwa I can afford that ndozvandoda kuti iwo uite ndokunakidzwa nelife yako hauna chauinacho uri one unoiwana hauishai. Don't look back kuna vanhu vanenge vachikushungurudza. Your health
what comes first pane zvimwe zvese. Handiti uri kukunzwa. Uchinamata Mwari vanokuitira, uchida kutaura naye tinotaura newe. Life inoenda mberi. And I know kuti kazhinji kacho kana wakaremerwa kudai so kuti uburitse shoko rokuti Mwari baba chako chako kuti Father God zvinonetsa because unenge wakaremerwa. Inini handigoni kunamata sesimene handina munamato unosvika kuti ndoita 5 minutes ndichinamata. It doesn't matter. Prayer is prayer. Doesn't Saka matter. tikataura mashoko ande ndakatagita ipapo ndikataura ndoti amen Mwari anotondinzwa. Because don't worry, prayer is prayer. Unongono what whether waita 2 minutes or what prayer is actually ukuthi nokuti wadzendembora 20 minutes ndo wawe kwa prayer is prayer. Achitsaiwa kutamusodzeregerera zvese zvakaitwa namudhara vakafa. Isusu vanhu tiri kutonetseka nevariko kuti unokwanisa kubvunza pati havana mhinduro vanokwanisa kunge vachikupa. Saka iwe forgive ndiri muvhoni nelife yako pamwe ndo zviri kutokuonera idakavaregerera. Vakadaro variko ndakavaregerera hapana zvavakandiitira apa iye zvinoti ndiri kutovachengeta. Uri kunzwa? Vasinogotengera chipeneti chaicho chipeneti. But iye zvino is benefiting from me mwana wasina kutengera vasinamboziva kuti akapfekera kubva achizvarwa kusvika pari zvino. Ndini ndiri kuvapfekedza. Tinoda kuzama kungokushingisa kuti unyatsokuona kuti life hausiwe wega uri kusangana nezvinhu zvakadai ende unopa panopfuurika unopadarika. Ndosaka ndichitaura kuti havana kunditengera porridge asi unovatengera porridge. Ndanaudya kana sendi ravo. But he is dead, he is surviving. My father is dead. Ndotovachengeta vakadaro ndivasina chavakandiitira mulife macho vanongoziva kuti vakasika inini kuti ndive pandiri pana but konzi mwana wenyu akapanzwa. So wipe your tears, my sister or my daughter, ndinoti nemakore mangani. Wipe your tears. Move on in life yako. Concentrate on future yako yakatarisana nayo. Focus on the zvinhu zvaunoda kuita mulife mako from today upwards. Ita zvelife yako. Right. Call up on Facebook. Hello. Hello, Thank you very much. Thank you very much, Susan. Call hello. Ndaswera sei. Ndaswera my sister ari pafoni. Ndangouya kuti ndikuudze kuti kuna Mwari kudenga. Yes. Wazvinzwa? There is a God in heaven. Mwari vanoona zvakavanzika, Mwari vanoona zvatisingazive zviri kutsi kutsi kwemwoyo yedu. Wazvinzwa? Usambofa wakazvitarisira pasi kuti ndanga ndisingadiwe. Baba vangu havana kumbobvira vandichengeta, baba vangu havana kumbobvira vandiitira chakati. Ufunge some things dai taiona zvinhu mumaziso aMwari, zvimwe zvacho dai taikwanisa kuti Mwari makaita henyu, makandinzvengesa. Pamwe pano vakatokudzwa nababa ivavo vasina kupuhwa love, vakatoabuswa in the hands of that man. The father, true. Yes. We have Mwari not vakakudarikidza. Exactly. But Mwari vakaona zvakakodzera. I know kuti it doesn't make sense when you're hearing someone else say it because unenge uchiti hausi kufila zvandiri kufila. But ndangoya kuti ndikusimbise kuti there is a God in heaven, my sister. Yes. There is a God who sees even usina mashoko ekutaura kungofugama kungoti Mwari garai apa. Ndinoda kutaura nemi nyaya yako yandibata asi ndangoya kuti ndikuudze kuti hakuna chiri pasi pezuva chisingapfuure. Yes, he was your father, but he was not a perfect man. Yes, mai vako vanga varipo dai vakasiya vakakugadzirira wakaita relationship na baba vako, but she was also a human being. We all make mistakes. At the end of the day, you have to forgive him, you have to forgive yourself as well. And hapana chinombofa chakakutadzisa kuenda paguva chaipo chaipo rababa vako, kumbira sawira ndokumbira kuperekedzwa guva rababa. Oenda kuguva rababa vako usvika ugara pasi, taura kungori kutaura nemunhu mupenyu. You are letting it go and you're also letting him know how he made you feel. It might be pointless. Kungoti sisimeli zvimwe zvacho unofanwa kuzoenda paguva ndikubvunza kula kuti vanonzwa here vakafa. Kungoti
sometimes it's a way of letting go because ndo Oh yeah, kuti awane closure. Yeah. All right, so Kuti okay, awane okay. closure All kugara right, uchitaura seri kutaura all nemunhu right. aripo mupenyu kungoti mufunge baba ndakarwadziwa nechakati tarisai mone nhamo yamakandisira ndiri ndega ndiri kudai. Let him know whatever it is or the spirit know, just let it out in the open and you are going to be fine. That's one thing I know. Kune vazhinji vedu takakudzwa nevabereki vese varipo but takaitei chinoshamisira muupenyu hapana. So sometimes it's not about wakakudzwa nani wakakura sei. It's about the blessing that God. Yes. It's about the blessing that God has installed. So kana wakanzi nedenga iwo you are going to be an amazing person. You are going to be an amazing person. Let this story yako ive empowerment kwauri iwewe. Ngachive chinhu chekuti vamwe vanhu vakatotanga macareer anonzi maivai vanomotivate motivational speakers. You motivate other people to say vana vari muzvikoro kuti ndauya kuzotaura story yangu nemastudents enyu. Ndakakura ndiri nherera ndaigara so but look at me now. God has remembered this me in this way. You are going to be fine, my darling. Hakuna chinhu chisingapfuuri ende zvese zvokunzi mweya wengozi kunonamatwa kola tinotsanya tinofasta denga rinonzwa. Mwari ngavakuitire zvakanaka, Mwari ngavakugonese, Mwari ngavakusimudzire. May God bless you. Thank you, Sis Melly. Thank you, Mnina wangu. Thank you. Right. Ramba uri popola. I want to go kuna Jane. Jane ane nyaya yake. It's Jane. Let's share 100 things. Mascara se Spera ngo spera sei. spera kusego. Tungo dataro wangu. Hazvishwa mukurarama unosangana nezvinhu zvakawanda. Tiri kunyeberana mukurarama chaiko unosangana nezvinhu zvakawanda kana isu totosangana nemaproblems. Ndokuti unotoshaya kuti unoshare nani maproblems unenge uchisangana nawo. I think 28 years. Ndo makore angu ekubereka. Exactly. So ndo makore angu ndasofa ndiri South Africa ndandiri Zimbabwe. Iyo yekungoti unongokura pasina vabereki iyoyi ndo imwe inonetsa inowanzosvitsa vanhu maproblems akaoma. So munongoziva kana muri vanhu vanoita zvemashai wati unongochingonzi zvese do this kuti unoita zvakati uchingotedzerawo saizvozvo kusvika tete vangu sisi vangu kasvika pakuti handei kumvura vana tatomboenda kumvura tichingonomira uchitawo zvataita. Dhei rechi3 sisi vangu vakangokanda raisi pamberi paya vakanda raisi paya pakangoita senge paya chamupupuriri chibva takunge tapinda mumvura but takangoita setikufamba panguva diki tatopa semvura. Asi problem iyi itondinetsa isisi Meli tachokwadi itondinetsa problem iyo handisitozivi ndoita sei because ndotoenda pasi pemvura. Jeni usada kuti vhundusi ndimusadaro vasikana unoenda pasi pemvura. Jeni ndikakudaro unako kuti kola aseke semunhu akachitema. Jeni unoenda pasi pemvura. Simeriya handisitoita mafani ndinotoda chokwadi zvitoitika paground. Ndine chitatu iya kuti Tatu iri paina iwe Jane tudze. Tatu iri paiko. Chinenge mira kwezo yatotsanangura nyaya yako mira kuseka. Nditoi pama1 tototsvaga rubato iri paije iri kumusano sisi Meli ndototira chokwadi tatu iri kumusano zvekuti kana ndichifamba manje zvinhu zviitika manje varume vese vanotanga kundida sisi Meli. Pana comment hanzi sisi muri kutoseka. These things happen. Sisi Jane, I believe you. I'm having a similar experience. Ndatomboda kuzoseka akechi muningina wedarapo. Shuka ndatofunga ndatoona kuti ari serious iko zvino. Bora it's let's listen to your story. Tauchitaura Jane takupa flow. Taura tinyatsodzwa. Ngoti hangu
muri madai manyatsona face yangu ndakuratidzai tatu. I think makadza live any day then ndichajoina then ndokuratidzai tatu racho riri kumusana. Saka ndichauti tatu iroro manje zvinoitika patatu Okay. imagnet yandirofamba nayo inoapproacha varume kana kuti everyone kana munhu ane mari uya inongoapproacha. Saka mari iyoyoyo ndiyo ndadai pasi pemvura nemawaini ndichitenga. Asi sava variko vanogarawo kwacho kuZimbabwe but zvakutondishungurudza. Alright, mira Jane. Sisi vako kunya kuberekwa navo kunya kuzvagwa navo namai vamwe chete baba vamwe chete. Ndo makatanga muchiita zvokufamba muchida kutsvaga iri zvelifestyle. And then sisi vakapesera vati ngatindei kumvura. Exactly. Vamwe yaraisira vakangwara vachitaura zvavaitawo kuZimbabwe. Okay, ndobva vaida neraisi. Vanga sisi vanga vaziwanepi zvokuti unomwaiwa raisi kumvura. Zvinhu zvavanotoita. Zvinhu zvavanotoita. Saka vakatongomwaya vakangomwaya raisi paipai. Saka the moment vakangomwaya raisi paipai pakangoya senge champupuri unoziva kunge wangoturwa nemvura but mvura yange isina kumbowanda. Wangotorwa like wapinda mumvura tazongona tapasi pemvura. So kuna Queen na King nemamermaids. Okay. Saka pamunenge muri pasi pemvura pane pakatooma hapana kunyorova hapana anything. Titori pasi pemvura chepo panenge patori mvura inenge ichitosiya kudenga. Okay. Saka and then munozodzoka sei? Tinotobuda zvakatonaka semapinda taitobuda tomvura ikati munozobuda muchifamba nepamvura pakanyoro. Totobuda mumvura ngeti utobuda munoziva zvita vanhu vanoswima zviya vanorova chamuruduru vai wozongona watobuda makanyorova. Saka chakuitika sisimeli chekuti inini ndakaenda handisisiri munhu anofara kuenda kana kumabhichi kuya ndakaenda kumabhichi kuya zvauda kuti ase kunditora manje zvoramba chita se apa inini handisazvidi handichazvidi zvozvada kutonditora. Iwowo wati une tatu rakaiswa naniri? Tatu ndakaiswa naQueen wepasi pemvura. Wakaenda nasisi wako Queen ava vanotaura chirudzi? Vanotaura English, vese vanotaura English vese nechimwe chirudzi chavanotaura. Mukadzi Queen mukadzi, vasikana vese vakadzi. Then kunoita murungu exactly varungu but kune vamwe vanhu vekutoti vanhu ivava vasitori vanotofamba kunze kufutu. Okay. Saka Queen ivava ndobva vanzi tauya naye chimisai tatu. Vatauya navo saka ndakasvika bva ndasvogara mune muchigara makatambarara makumbo mune makatogara makatambarara makumbo. Saka vakatanga kutaura sister nangu akatanga kutaura manje nemunhu uya namaQueen uyu hame zvavaitaura chirudzi chavo chavaitaura but saini yanga yaratidza kuti tauya nemunhu uya. Saka ndobva tapinda pamwe mumwe chirumu munoziva zvinoita senge ninga amene vanti ninga handiziva ndobva ndakaiswa tatu racho riri kumusana uko. Saka tatu iroro ndoti kana ndichitofamba itori magnet tondiudza kuti munhu ane mari ende mariyo handiitore direct handiitore direct mariyo unotongoitora sengekuti ane munhu like uta mafans nemunhu like uchitotaura naye unongochitomupedza simba. Saka mari unozotora ndokutora kwangu uchita mari iyoyo? Nemapowers anotokutorera mari ivo vanenge vachitondiona pasi pemvura iroro kwese unoindisa pasi pemvura ndira ndai pasi pemvura ivo vanozotanga kuishandisa pamawaini wati handizivi zvavanenge vakuita. Saka mari yakambowanda yaukatora yanga iri mari? Zvinoitika sisimeli inini handisi ndinoitora mari unomushandiswa sepoint of contact. Inotondiudza kuti apa pane munhu apa mari iripo ende saini iyoyo inotondiudza kuti pane mari. Saka iwewe what do you benefit now that mari vanotora? What do you benefit iwewe pache zvako? Inini upenyu hwangu sisimeli hapana chekutomboita chekufamba kana mulife mangu kana wani zvinhu zvakasaka zvinhu zvinenge zviri pasi kana laki chero ndakaenda pabasa chaipo handitambirwa unongoshanda kana 2 weeks 3 weeks wautongozoti zvebasa ndichadi. Saka iwewe waenda
vatora mari hapana chavanokupa mari iyi vanongoida kutenga maraisi chete nemawaini ndingachandinowana pamariyo mari here but vanenge vachishandisa sisi vangu vane mari singaiti vatone mota nemba vanotombonditi uya ugare kuno kuzimbabwe but sisimelinini zvazvitondifambira zvakanaka. Okay, so in other words, zvo zvawataura vanokuona tatiunaro havasi kuona here kuti wataura secret? Handizozivo ipapo but panzi usiku cheche vanotouya. Saka paunenge wakatitora gwalaki rako kaiwewe ndo rakutoshandiswa? Handizozivo ipapo because usiku cheche vanotouya achitonditora wega wega usiku wega wega ndozongopinda usiku wega wega ndotobuda. Saka uri ku South Africa unoti munotoenda kuZimbabwe koko? Handizivi zvinongoita senge munoziva zvoita mhepo zvezvi chinonzi champupuri chechi ndo muzongoona mavhura kuvanhu vaya pandozodzoka makumbo angu osisimira anenge achitonhora kubanda kwekuse munhu ari kubva kumvura anototonhora so izvi ndatoita problem yemakumbo iwaya anotonhora zvisingaiti. Saka in other words we are right to say maybe sisi vako is also using you vakuita mari newe vakuita mari newe ende ukavaudza kuti ndikudawo mari kana kuti vanokupai havandipi zvandana mwana chisimeli asi unonyengwa handamurume handamwana asi simeli is long process izvi kuitika zvakaipa. Alright, this nyaya iyi inozoda kuti tinyatsokubatsira tiri toga guys, tinaye isusu toga pasina umwe kona. Hamuzvivoniwo guys, hamudzioni kuti tikana tichaga help tingochimutsvagira help ari yega iye ndiye magnet ekubata mari achitambura ndizvo. I think so. Ndakamboenda kupage kwaSwag ndobva ndatongoita senge ndikuita mafanizi zvangu but unonge uchitya kuti utaure nyaya dzakadai mazvo saka unonge uchitya. I think ndatomboenda kupage kwaSwag kupage kwaSwag ndakatombosvika ikoko kupage kwaSwag. Saka vanhu vacho vanovaziva here pane wakaziva pasogurapa vanhu kana kuti vangoona vanhu vasingazivi ari kushandiswa. Vamwe vandakaona ndevekuti hatisangani but tinongoshanda same zvandongoita ini kuti vanogonotora mari chete vanogonoattracta mari. So in other words for you to be free iroro tattoo needs to be removed. Tattoo rakatokura rakatonyorwa hamene zvakanyorwa chirudzi chiripo ipa patattoo ipapa. Ko hakuna magetsi? Hamuna magetsi mbama. Why? Akatotsvozva adatogadzira but handizivi kana mangwana makavhura live masikati I think no masikati handizokwanisa but ndandiri kuti ndoda uye kuWhatsApp number yako uye kuWhatsApp kunditine charo nekusend and then tite tichibatsirana newe because this is honestly this is scary. This is scary. Alright, munoenda padhireka uika profile kangu kanoshandisa kanzi Jane Manzira then munondibata munosenda message kana riri page rinogona kunetsa ndisende message manje number yangu iri kupinwa guys pinai number atore number auye kuWhatsApp pinai number guys ndipindirewo number atore number because this is scary. You can't be used sisi vako vachiita basa rekutora mari kuti uningirire urarame iwewe munhu anonzi Jason angada kukwira please go out and come back buda udzoke and kuti ushandise kuti utambura uchigara musina magetsi mu1 room probably iwe vachigara pahombe nemari yawo ushandiswa iwe ndiwe waita point of contact kunotora mari. Question for Jane pavanokutora manheru vanokutora in what way unoenda sei tokumbira kusanangurira ipapo munoziva zvinoitika makamboita senge muchitanga kurara paipai handi munoita senge mangoona kavision kana mamboda kavision kamunoona so uchangorara tozi kuna ndakatopepuka ndachicha chinoitika then pahwindo pangu pandobuda napo. Unobuda sei kutozviona uchibuda kana kuti kungonzwa mwiri wako uchiita kunge ndikuita confirmation pana mirai guys mirai
Mira Jane. zvinoita munhu kana akarara akatsikirirwa zviya zvamambotsikirwa nemadzikiriri unoita senge wakatsikirwa nemadzikiriri then unotozviunzwa kuti zviraroi zviya amusafundzire varoi vanopenga vai zvavanoita zvokuti unotora chinonzi chii unotozvinzwa kuti utobva pandakarara. Mira guys. Ndikuheva confirmation panapa anzi nemunhu wangu nakoni. This is strange. I dreamt of this life days ago. Exactly zvokutaura Kola and Sisimeli ndakazvirota. Ndakudza ikutanga kuti tinavo varoti munotaridzwa but you take it for granted. Munotaridzwa munorota zvimwe inini munondirotera kakawanda vakawanda munondirotera zvimwe zvichitoitika munondirotera. Now hope dzinobhowa kuudzwa but unozongodzitora handitotanga kunamata nezvadzo dzinogona kuzomanifesta dzisisina simba because ndinenge tatanga kuzvinamata nezvadzo handimaona including muna anenge apuwa hope ya but vanenge vachitozozviona. Because izvezvi kana dzimwe hope dzandakutorota dzakutondityisa but ndaitongoshaya tindoshare sei nyaya dzakadai. Nicole, let's say wasengane murume uyu. But vamwe vavakidzani vamwe vandoitana nawo so ndakamboudza kutsanangura. I think ndakamboda kutaura nyaya yekuna mai Lokadiya vakanditi hanzi enda kunani madhumbe wati ndinokwanisa kubatsira saka munongodza chinini handisiyo zvonyanya kukonekta nevanhu vepafacebook like. Jane, paunosangana nevarume ava nditi do you ever sleep with any of them? If so, pane chazvino, do you feel anything when that happens? Anditobvumiri kutoita izvozvo. Kakubvira kwakatanga izvo usati wamborana nemurume. Makako here kuzasi kuti wafanira kudai kumvura. Pane zvamakazomusaita. Andina but ndinenyora chete. Kunyora wakadzi waneke futi. Zvese zvinotoitwa saka nyora dzakanzi ndedzei hauna kubvunzawo pawakaisa nyora kuti nyora ndedzei. Munoziva kana uchitya kuti unyatsotsanangura kana kune munhu hauzivi chaanokufungirei kokamuka wakafa kokamuka wakaurayiwa saka unenge uchitotya kutoti ndoitangira papi handamwana handachii handachandinacho. Unorotei chaunoti wati ndinoita zvinhu zvinotyisa unorotei? Izvezvi ndinorota izvezvi munoziva kurota ndichichera gomba kana kurota mabhokisi makofini ndo zvakunyanya mavhijini akunyanya uya kwandiri. So is there possibility kuti munotomboenda kumakuva kwamunoona makofini? Akumakuva wakajoiniswa satanism straight away. Wakajoiniswa satanism mudia ndoya wakajoiniswa satanism chaichai nokuti takaverenga guys kana muchirangarira nyaya yemwana uya yaukura Stenberg masimilarities aripo wakajoina satanism chaichai. Even vanhu chaivo unongovengwa nemunhu usina uchingovengwa kungonzi nyaya dzise ndedzako usina kutadzira munhu but unongoti une lavhuwo nevanhu kutoda kutotaurawo nevanhu muchifarawo nevanhu. Paunoenda kumvura kumanheru ega usisi wako unosangana nawo here titori tese under deliverance. She just needs deliverance. I know what is right. She just needs deliverance. Kola vakuda kusona kuti right one. Atina mupama powerful pastors vano enter right. Ipi ndakatoenda kuchechi munoziva ndinongonzwa nangu kurova. Okay. Taswera maswera sei dia? Taswera. Ya nyaya iri kutaura mwana uyu inosivirisa asi ndozviya zvamakamboita malife aperayo muchitaura nhau dzemaspirits idzodzidzidzi zvanoita izvo it's like muuroi. Mukaona munhu anenge ane uroi anogona kutokuudzai zvakanaka kuti ndakadya munhu tinodya munhu tinodai hazvisi physically zvinhu zvinochitika pari mukatotaza patanzi there's a street like
It's like yanimazvoti uchirota kwatita kurota kwe hakusiriwo zvakanyanya, but this one inikamuka uriwu kainako like kwavanoendeswa like munhu uri kurota, but it becomes very real because it's a kingdom yatakambotaura. Saka anotoona zvisi kuitika zvikasvika, but haasi physical body yavo inoendako. Zvangofanana nemunhu anonzi anoroya, haasi physical body mvura ndo ichipinda, but pane like a world yavari kurarama ine ichiitwa izvozvo izvo. Yeah, saka pakaipa anoda deliverance, needs deliverance kuti aitwe cut ties from zvakaitwa izvi. Akaitoinitiatwa ende zvatoshandiswa nomwana kuti vamwe vapfume maimwana, iye achitori gwara lake rose. Ndofunga akatotore gwara kuemtwa lake maimwana, kusara uchingori demhe rinenge richingofamba vachiitira zvavo. Yeah, exactly. Ndo zvazviri. Saka it's like my department ema-demons anopinda muvanhu different ways. Saka muona kuti n'anga iyoyo kuti izokwanisa kukurondedzera zvoitika muupenyu hwako to zvakadai zvakadai, anotopindawo muspirit. Vamwe vanotounzwa mavhoisi nakutoudzwa zvakadai, but the real thing pane zvese zviri under Satan zvese, asi zvongosiyana kuti uri kushandiswa uri kupi. Saka muchinzwa achiti vanoenda pasi pemvura kuendi physical body, zvese zvaana achiona zvokuti vanogona kudai, it's not about physical body yake, it's a spirit. It's a spiritual realm yavanenge vakutorarama mairi. Unfortunately avo vakangomuisawo kuti vamushandise, saka dai awana kubatsirwa aponeswa nezita raJesu ndo kuti abude masveri. Ndinotenda arikuda deliverance. It's okay. Number yangu yapinwa apo, achatora number itora neWhatsApp andika ndata neWhatsApp, and then I will try to help you. And zvinobva zvinopera izvo, mwana wokuna tsevheki zvakazongopera wani zvakazongopera. Adona no aripo, alright. Then totangira hanzi sei asingadye chicken, hanzi atadara kuti handidye chicken. Haudye chicken? chicken Why? handitodyi kutongodya ndotoputsa handitodyi kubva ipapa handitodyi baba maenda kunikiri kumvura dziriko here pasi pemvura ukwidzi sandambodziona but handitodyi yo kuti dzinoshandiswawo pazvinhu maybe. Alright, mwana uyu kungoti munhu ari kutyawo plus munhu ari kusangana nezvakawanda, anditika abva atitega ngokura nditaura apa, anotoda live yakanangana naye yake ega. Todedza vanhu, yesi maidzembe, how are you dear? Nemakorokoto aguluvha maidzembe. Totsvaga vanhu vacho vemweya vanomubatsira, mapastors vamubatsire asunungurwe, because zvakaoma kushandira munhu guys. Iwo usina chaunacho zvakaoma. Munhu achirarama laji iwe usina kana chii uchingotambura guys, nokuti iwe ndiwo wotumwa kuita mabasa erima vamwe vachidla. That's not fair. No. Anga achiti ndakapinda ndoga ndikuita mari nini ndikudai handichateta, alright, pamwe wakazvina mari yacho waguta naye hachadi, kwete kuti unoenda kushandiswa. Andimaona kushandiswa kuti unosvikono dai vanhu vaite mari, iwo uchingoita munhu kungonzi hanzi pamakagadzirwa neuku iyoyo maybe ndo yakashandiswa kuti mugadziri. So zvinoitika sisimele handiti kune vanhu vaya especially kuZimbabwe panonzi munhu aneshavire njuzu, kana vamwe vanhu vachigadzirwa nen'anga vanoti handei kumadziva, unonzi unotenga rice, wine, mazai, mukaka. Yeah. So izvozvo zviri for rice, wine, mazai, mukaka ndo zvinonyanya kudiwa. Over once handei kumadziva, mosvika kumadziva. So iwewe being an innocent person asina chaanoziva, unongosvika padziva onzi tora rice ukande, otaura kuti sekuchena kwakaita rice ndokuchena kwandoda kuti upenyu hwangu uite, sekuwanda kwawakaita ndokwandinoda kuti pfuma yangu iite, okanda mumvura. Handiti munotanga makumbirira padziva paya. Ovhanzi chitora zai kanda, otaura zvakati, oita the same. Tora wine udira umu odira. Saka izvozvo manje it's bad pakuti ivo unopiriswa zvinhu handiti nekudana maspirits muupenyu hwako ausingazive what they represent and what it all means. You are now inviting those spirits muupenyu hwako.
So kana wasvika padziva, madziva munoitika zvakawanda. Imagine pane Amune mwana zvese, anopondwa, mune vamwe vakatofiramo, munhu mune akapondwa chii okandwa mudziva, Mm. munhu akaita sei anenge aita zvake zvakaipa, kana kuti uye anenge achimbonzi airoya, unonzi machira ake uroi, makona ake ngaakande mudziva. Zvinhu zvese zvinokandwa mumvura. And then you are coming with your hard earned money, you are pouring zvinhu imomo, and you're saying, let whatever blessing that comes from this dziva come kwandiri. Uchatora usingazivi kuti nezvauri kutora imomo, because paunokumbira chinhu unowana chakanaka nechakashata, zvese zvakuuya muupenyu hwako. So this should also be a lesson even kwatiri tese tinge tichingonzi unechavire njuzu, unechakati nechakati. There's a huge difference between mudzimu kana kusvikirwa neshavire njuzu. Like ipapo paakatoziva achiendeswa kudziva, dai akatoziva dai ari mumwe, but anga asingazivi nguva unotodzimaidzwa. Now that zvaitika, it doesn't also mean kuti Mwari havakwanisi kukununura. Zvichatosvika pakupfuura. Zvakungoda kuti newewo wacho uve willing kunamata, kudzidza kutsanya chaiko, especially now that uri kuda unonzi kudini, kufumura. Zvinotouya nefire zvichida kukuonesa moto. So newe you need to be strong. aiwa ndiuzvinhu vakaipa ndiri kwamama Flosi vanonde remijo kana nyoka undibate kuwhatsapp. dzabonima Flosi remijo undibate kuwhatsapp. Hey, Unomboshandisa here chinonzi chifumuro? chifumura hanzi So pane ndambochitenga chinonzi zvimwe chifumuro, you can zvinhu also try and use it in the meantime. Kungoti zvekutobata zvakawanda wanda, but chandinongoziva ndinongoputa bute. wakatanga rini? Bute ndakangotanga kubva kumashure kokoko ndokwana ndanga kuputa Ndokwenda bute. kumvura makatanga rini? Ndotobva last year Ndipo wakatanga kusvuta bute. muna March. Exactly. Wanga usingasvuti kana. Kana asingatopute handitorari kana sina bute. Sure. But anyway, isusu hedu panapa patizvityi hedu zvimwe yemvura iyo yechii zvesananizimu pano hatizvityi. Ndosaka ndichiti garai makasimba guys, hatizvivhunise ndotoziva kuti chabatsirikana hedu. Amen. We want you to do your life, uite life yako zvikuita kunge vana vezera rako, handika uwanewo partner. Handisi kwete zvokunzi kwai hatibvunzwi kuti unoita hauiti mukomana 28 iwewe woza ufanira kuita mukomana pakuti chii, haufanira kuita mwana pakuti chii 28, unofanira kuita wako mwana woita mukomana wako woita life yako. Life haiite simuti, inooma, but uchiitawo life yako. Antuona hativhundutse, pana hatityi, handizivi. Ndozati ndineti vamwe vana vangu vanozotyawo because vanolenga vari wiki, but isusu pachezvedu aiwa hatizvikwate izvo. Tangoseka gospel kuti takatofunga kuti kuita akoma jokes kuti kola aseke ndotatofunga. Antuona but tatozoona kuti you are actually serious. Ndakatombotaura kukwasi vanhu vakatoseka vanhu vachiti manjuzu bvache unoziva kuti unenge uchingotya hako kutaura nyaya dzakadai. Unenge uchingotya because never know pamwe utondiona hauzosara chichaitika hauchizivi. Hamene chaitonditaura ndizvozvo. Pana unouya ko uchitaura, panapa unouya kana Mwari vada zvavo pano paplatform ka unotaura ko kana Mwari vazvida. Kungoti vanhu vakawanda havazvinzwisisi zvinomboitika panapa, they don't understand. So tinozongosiyawo zvakadaro kuti nenguva yacho Mwari yavanoda vachazozopfurira, but unogona kutouya uchingotaura sezvizvi and breakthrough yacho kuti utoiwana. Ationa unogona kutoiwana wakatojoiniswa zvinhu zvawanga usingazivi, and your sister is I don't know, she's evil. Vakabva vanokujoinisa kuti vaite mari, iwe uchikwangwaya uchitambura uri paSouth Africa. It's not right. No. It's not right. It's not right. chatora namba ndoutange kuwhatsapp. Ramba wakadaro. Ndikuda kuita so. Pane vanoda kuita apa vabva vatonsendera message. Pakaipa. Uriwega Jenny, do you ever pray for yourself? Ndopandambotaura paya kuti even ndakanzwa kana ati munoziva kuti kuSouth Africa kune machechi anoitwa anonamata vanhu nemunoma aya.
Right. pamwe Hold inenge on. iri Hold on, guys. Hold on, guys. pangupo Maswera say, very Pastor. comfortable. Maswera say. Pastor, hello. Vamos, Sarah. Maswera say. Hello. Vamos, Sarah. Vamos, Sarah. Maswera say. Yeah, I think network iri kutonetsa zvokutodaro, right? Vabva vavangamusederawo message izvozvi from the way vakati ndiri kukudai ingwe kuzimbabwe hanzi ndiri kudai paprayer na11. Saka I just wanted kuti vapray vanamate newe ende zvaitsogona handika makubatsire just to break whatever zvakaitwa pauri nekubvisa matatu aya kuti ashayiwe simba. Havakwanisi kubviswa zvavo, but they can render them powerless kuti zvishaye simba. Andiona usaenda kwausina kwakuti uenda kwangoenda kumvura iwewe kunodii unoenda kunodii kumvura iwewe usiku vamwe vakarara kurara uchinzira bhedha udzoka makumbo aoma wakutoatakwa nemakumbo iwayo. Makumbo akanooma sei iwe uri munhu anofema mupenyu anorarama? Hazvifanguti zvidaro, hazvifanguti zvidaro. Ndoda kuti undiri namba yangu iyo iri apa tikapedza apa ndoda kuti unditorere. I want to join that prayer iyoyo, ndoda kujoinisa paprayer ya11 iyoyo. Ndoda kuti undibate kusei so that we talk as well as uyu munin'ina wangu anipa phone. Toda kuti tinamatire healing, handiti munin'ina wangu, the healing of the heart, healing of the soul. Let's start by you getting healed. Handika utange wapora iwewe, then we can go to the forgiveness part. Handitika munin'ina wangu. So musarare sorry you task musarare. Handisi kukupai mishonga, handisi kukupai mvura. I'm just talking of prayers. Handika prayers na mvura, so just prayer. Ndotokumirira because handitozozivi zvandataura zvinopinza pamahwani munomira isi nyaya. Ndinenge ndichikuzoitira mangwana ndari chivhinozobuda kunze munongozivawo Satan handichinji apa. Pana kana muchiziva platform yakatargetwa naSatan ndiyo but takatokunda because inenge yatozopinzwa narrative kunzi vakazopiwa vakazodai vakaupiwa mvura dzine mushonga vakazodai. No, it's just prayer. We just do prayers. Sinoita neprayer group prayers chete. We don't do anything else. Hatina chatinoita, but vaisa yavo prayer 11. I just want you to join iyoyo ndendiripo. 11 nasi sokutaura kwavaita. Alright, saka please uchingodona apa right now tirambe tichitesa ndichika tobatana futi ndozokuedha ipakoli iyoyo. Alright, sure. Right, and also you Jane, also you Jane, please tipedza apa ibva watondisira message kuseri so that 11 dzikachaya nditogara seva namba dzenyu so that we connect pamwe chete. Handiti tida kuti timbopinda pane vamwe vakaisa messages avo before because patoita maprayers atakuda kutofamba nawo enyu imimi, so I need kuti ndikurumidze kupedza ndibikewo then ndomirira time iyoyo. Handitika because mangwana ndisingasazova nenguva. Pane munhu asenda audio yake, let's listen to the audio. Handitika hanzi ndanzwa program yenyambo kuita saka ndasvika ndione yangu nyaya yazvakaitika mulife mangu kuita kuti nanhasi of course ndinoti ndakaregerera vanhu ava but deep down in my heart I'm finding it difficult every day kuti ndinyatsoti ndavabudisa muhana mangu because of zvavakandiitira. Let me start my story. Ndakaita mwana wangu mukomana wokutanga. Ndaita mwana wangu ndine nhumbu. Mukomana ndopa murume wacho ndopa akabva atanga kunetsa kuti actually akangondichinjira from Norway, of which now ndazobata zvandakabata ndakaona kuti it wasn't his fault, but let me just continue with my story. Tanetsana kudaro ndobva takasiyana
ndakasiyana nhumbi yangu iri I think ainge turi kuma 4-5 months. Ndobva ndakontinya ndiri ndega. Ndakanga ndichitoenda kubasa that time. Ndakakontinya kuenda kubasa kwangu nenhumbu yangu kusvika time yekuti ndakuda kuzonosununguka ndobva ndazotora maternity leave yangu ndobva ndagara pamba. Zvadaro ndakasununguka mwana wangu with the help of my friend akanga kuzondibatsirawo. Yakareba. Ndakasununguka mwana wangu, ndikachengeta mwana wangu right from birth. Baba havana kana anything chavakakwanisa kundiitira, havana chavaikwanisa kundibatsira nacho. Pakutonotora birth certificate chairo, tofunga vanoziva vari munhu vanoziva kuti mwana unopiwa 28 days dzekuti mwana wamuzvara kuti utorise mwana birth certificate. Kuti ndinonotora birth certificate remwana chairo sisimeli zvakatondinetsa kuti ndinotora birth certificate remwana kuti mwana anobvazo nditi iwe madays aya anosvika 28 days usina kutorisa mwana birth certificate, munhu achiita achingojamba jamba. Ndobva ndaenda ndobva ndatoresa mwana wangu birth certificate nesenemu yangu. Ndatoresa mwana wangu birth certificate nesenemu yangu. Ndakakontinya neupenyu hwangu. That time munoziva ndakanga chingoriwo zvinyawo. Of course ndaenda kubasa zvokudaro zvokubiridzira but ndandiri chinyawo ndasina mapepa. Saka ndakabva ndati pfungwa ndedzipi ndagara ndafunga. Ndati rega ndiende kunoita sei kunozvipira hangu kuti inini ndakunopotera. Ndobva ndaenda kunopotera. Zvisinewo zvinoita Mwari sisimeri. Ndakapotera inini, ndapotera kudaro. Mukadzi achinja voice change, ashandisa voice change. Kurefugee kwaigariswa vanhu vanenge vapotera vai. Nemwana wangu ari kadiki diki. Ndakaenda kunogara ikoko sisimeri, ndagara ikoko. Kubva time yandakanogara kurefugee, kune time yandakapiwa mapepa, it was only 3 months. Wow. 3 months chete ndanga ndatopiwa mapepa angu. Zvadaro ndapiwa mapepa angu ndobva ndagara kwandakamboendeswa kumba kweemergency accommodation. Ndagara ikoko for a short time ndobva ndapiwa imba yangu yecancel. Ndapiwa imba yangu yecancel ndobva ndatogara nemwana wangu paye. Upenyu hwangu hwakutoendeka, ndakutokwanisa kuwana mari dzinowanikwa dzemwana. Usina ndakazinge ndane mapepa, ndakwanawo mari dzinowanikwa dzemwana. Ndikuchengeta mwana wangu. Ndobva ndazosvika patime yekuti ndakasvika ndimbotsvaga basa. Mwana wangu anga atokuma3 anga kuenda kunesari. Ndobva ndati mwana wangu achienda kunesari ndichienda kubasa. Ndachishanda manheru ndoenda kubasa ndodzoka. Zvakangooma upenyu hwumunomu hwakangooma sisimeli. Upenyu hwumunomu hwakangooma. Zvadaro ndaienda kubasa inini ndosiya mwana wangu nemashamwari. Ndoenda kubasa ndonoita night yangu ndodzoka. Zviya zvinonzi munhu unoti hanzi ndigone kuningirikana kuenda kubasa asina kurara. Unozviita kachete kana uchinge uine ningirikini, uchinge uine vanhu vanokwanisa kubatsira. Inini sisidaiti ndikaenda kubasa kunight, ndaidzoka ndotora munhu wangu ndoendesa mwana kunesari. Ndaendesa mwana kunesari ndoya kumba ndorara about 2 hours because mwana aingoenda kunesari chete 3 hours. Ndoenda kunotora mwana wangu kunesari ndodzoka. Ndoskorara pasofa mwana achitamba zvekutoti mwana kuchengetwa naMwari chaiko, because ndaigona kutorara kuita deep sleep iya yekuti ndaizomuka ndichivhunduka kuti komwana munoona zvoku mwana wangu akagara achizvionera TV. Then zvadaro ndakararama ndakadaro. Wabva
baba havana kana anything chavakanditira chemwana right from birth. Havana kana anything, kana nepi kana hembe kana anything chavakatengera mwana. Then ndagara mwana wangu akuma 4 years baba vaye vakabva vatanga kuda kutaura neni. Vakada kuuya neway yekuti vakangoti mumwe musi ndobva nhamba dzangu vakanga vanadzo, vakabva vafona vakati uri right. Ndaiva ndatori right, ndiri right. Zvikanzi mwana ari sei? ndobva ndati mwana ari right. Zvikanzi ndiri kufura nepamaarea kwaunogara ikoko ndachifunga zvindobunzira nyama. Ndanyatsofunga ndikati kundonzira nyama after so many years. Chinhu chaunofunga kuudza panapa pane mwana ane 4 years inyama. Ndobva ndati no, regedzako kundiudzira nyama. Okay, ndine nyama yangu, ndakazvitengera chikafu changu, I don't need nyama yako. Saka ndataurawo neshamwari yangu. Shamwari yangu ndiyakanditi iwe ungarambe nyama here, siyauye naye nyama icho tione kuti zvakamira sei. Saka ndakazonyengerwa nenasawira ndobva ndabvuma kuti auye nenyama iye. Auya nenyama iye akabva aona mwana zveshuwa. Akangoratidza kuti afara, but inini to be honest, inini story I was there. Ndasitorina kana zvikutoona kuti anga aripo, handina kana kutozvitarisa kana kuita sei. Saka akangoyo ndobva akaenda shamwari yake nenyama yake, ndobva angoti tambei nemwana. Ndobva ati ndiri kumbobuda akundotsvagira mwana hembe ndokudzoka. I think wangu wakunyara. Achibva abuda ndobva aenda kumashops ndobva anotenga hembe. Ndobva auya netwembe twakaya natwo nejaketi, winter jacket. Usingewit vaine winter jacket remwana, vaine twembe tushoma twakatenga. Ndobva kuya ndobva asosira mwana. Ndaunasawira murume uyu aita sei auya nezvinhu zvemwana. Handiti then zvadaro, that was it. Ipapo mwana aine 4 years sisimeli. Akazoita 10 up mwana ane 15 years. Aita 10 up mwana ane 15 years. Kutoita 10 up kwake ndekunge atombotsvagwa neshamwari yoko. Because ini ndakanga ndambozviudza, ndakambozvipira kuti you know what, mwana wangu ndakabvira kare timuchengeta, ndichangochengeta mwana. Andambobvira I tried first time kuclaima maintenance. Ndobva zvaramba because ameno kuti vakamutsvaga vakati tamushaya. Nyaya dzacho vakangotaura nyaya dzakawanda. Vakati tikumutsvaga ndiye hapana anything chakabuda. Ndichichengeta mwana wangu ndega, ndina maintenance yandakaclaima from him. Adzoka mwana ane 15 years akati ada kuita relationship nemwana wake. Ndikati you know what, it's okay. Relationship nemwana wake handimurambidze, ngaita ake relationship nemwana wake. Because ndakangoona kuti ndikaramba ndakabatsirira zvekumashure then zvinogona kukanga zvokanganisa iye mwana wachona. Saka for the sake of peace, for the sake of kuti mwana azive kwaanobva nzinza rake, let mwana uyu aite se azivana nababa vake, fair and fine. Asi kumashure, pane pandasiya kumashure, time yandakatambura nemwana wangu kubva aine 4 years kuzosvika aine 15, handidi kunyevera isisimeli. Ndakasvika pastage yekuti ndakakesa munhu, ndakamukesa, ndakachema musodzi ndikati Mwari, I cursed the day I met this guy. Ndakamukesa, ndakangati nekubatikana mandini, ndikati shuwa ndochambura munyika munomu. Ndine mwana wandisina kuita ndege wandakaita nemwe munhu, asi hana kana basa naye, hana kana kudinga. Ndikakuudza kuti things turned upside down for him zvokutika. Ndakatozopedzera ndakutomunzwira tsitsi. Murume uyu akanga achitoshanda ari nesi,
tichanda sanesi kudara hamhero zvi zvakaitika kumabasa kwake ikoko akasvika pakutorerwa pin number akatorerwa pin number iko zvinezvi angova just nobody tangofanana that's what I can say tangofanana iko zvinezvi pin yakaenda basa rakapera iko zvinezvi akungoitawo maold jobs anongoitwawo nevanhu vese ndoakakuita achakwanisa kushanda kukeya achakwanisa kune anything to do nevanhu because nyaya yake from what I've researched nyaya dzake dzine chekuita ne I don't know mabasa ikoko nyaya dzake dzine because mabasa ekuti akaishanda nevanhu ka saka nyaya dzake dzine chekuita nezvekuita nemishonga diki saka handida hakuna kuzotaura in detail because zvinhu zviri confidential saka basa rake rakabva rapera zvinhu zvikamuomera akatanga kushanda maold jobs saka chanoda kungotaura ndechekuti inini ndakatarisa ndikaona kuti chinhu chinonzi kesi chinhu chine simba kesi ine simba tikazogara vedwe ende ukakeswa nemunhukadzi varume vazhinji vari kunzoguka vari kutambura they don't know the reason why vari kutambura especially vakasiya vakadzi vaine nhumbu kana kuti vaine vana vasingachengeti vanhu vazhinji vacho vari kungotenderera vari kungomberereka havana chavari kunyatsoita muupenyu ngavazive kuti kana mukadzi achinge asvika mukadzi akachema akapererwa akachema akadonhedza musodzi akasvika patime yekukukesa kesi iyoyo ichakukanganisira zvinhu zvese saka iko zvinezvi chekundinetsa sesimeli ndakazoita hangu mumwe mwana afterwards ndakaitawo nerimwe bhora ngoma ndakazobata kuti it wasn't anything to do with this man it was something to do with me nyaya dzekuroyiwa dzemafamilies ndiri munhu akanga akatogadzirwawo if you remember very well ndakatomboya kudiaris apatone time pakamboya prophet ndikatombonamatirwa ikoko ndikamanifesta and everything I'm sure you remember that then ndakazoitawo mwana wangu naye iyeye wechi2 akangoshayawo nemwana wake ndikangozvudza kuti you know what kana ndakakwanisa kuchengetawo kutanga ndotadza nekuchengeta wechi2 ndakachengeta mwana wangu wechi2 zvakanaka iko zvine zvanhu wangu akura mukomana muhombe atokwedu ari kuhigh school akutopedza actually high school then mukomana mudiki ari kutangawo high school next year saka pandaveko zvino zvindinoti mwari vakandigonera vakazondigonera vakandipa simba rekuti ndichengete vana vangu asi chanoda kutaura chiri kundinetsa iko zvine zvisisimila I don't know if anyone can help me chiri kundinetsa iko zvinezvi ndikutadza kunyatso of course ndakavaregerera vanhu ava but ndikutadza kunyatsozvomburisa mandeni ndinongoti ndikagara pasi ndikangofunga kuti I look after this kids by myself pasina anyone anga achindibatsira zvinondirwadza kusvika pakuti ndinoita chigodo chete pauro saka I don't know kana pane anokwanisawo kundibatsira how do I go about it kuti ndigone kuregerera vanhu ava nditanzoti ndavaregerera zveshuwa because I need peace I need kuita move on because at the moment ndikakudza kuti from the time yandakapedzera kuita mwana wangu wokupedzera handisati ndaita any relationship handina relationship yandaita vanhu vakatondoona unatofunga kuti mai ava tofunga vatori rimwe relationship handina relationship why because I've told myself which you know what varume vese vakangofanana kunzoko you can never find someone ari genuine saka ndangozvudza kuti kuchengeta vana vangu I live for my kids ndichizviendera kubasa kwangu iko zvine zvindo zvoendera kubasa kwangu zvakanaka
I look after my kids, I look after myself, I look after my home as a single parent, as a single-headed parent. And I pay my bills, I pay everything myself, and Saka, the only problem here, I'm finding it difficult to let go. I've forgiven them, yes, and I just need to let go. And yeah, ndonya yangu yoyo, ndoda kutaura ndine nyaya especially your life yangu yakanyanya chaiyo, but I think today is not the day for that story. Ndonya yangu inada kuti nditaurewo sesimeli, ndokumbira kuti muplay pamwe ndingakwanise kuona rubatsiro. Thank you so much. Right. So mukadzi guys, mukadzi but ashandisa app ye voice changer chete. Mukadzi ashandisa app ye voice changer ndo yachinja voice rake. Mungoziva kuti panenge pane vakadzi pane vakatoteerera vakamirira kuti ndakuziva ndakuhwa this. Apa vanhu chavasinga understand chekuti talking chaiyo guys, kungoburitsa zviri mauri to strangers ili unotanga kutohila ipapo. Harimaona. So kune vanhu vakadaro kuti ndakuhwa ndazodai kana kuti nyaya yakuti mukadzi. So atoita zvakanaka chansa this. Saka ari kuti inini vanhu ava ndakavaregerera. Nyaya yake mainzwa yana baby. I think guys, this is a topic on its own. Let's have this topic on Friday. Andika absent fathers. Let's also allow men to come and talk as well, because they are also absent mothers. I don't know how you see this guys. Kuti mneona so nokuti nyaya dzakawanda it's like dzikurerekera ikokoko. Kunana ex baby daddy, baby mama, and absent fathers, how it affects you. And it affects women in general. They've been bottling up this and for the longest of time. Kokuta orana, vakaiti kwa mashura, nana bora ngoma vatogwa na kola. But pokuta mboshitaurao hapana. I think Friday, let's do this. And my absent fathers, absent mothers, but and absent daddies, yes, as well. So Friday, do topic yedu pano atitimvege Friday tinge takastika nayo iyi, but still ari kubvunza kuti ndakavaregerera andika asi ndikazvifunga ndiri one kuti ndikatasa vana vangu kuti ndikuchengeta vana vandiri one ndinoita kamwe kalambu kagodo kandinoita ndoda kunyatsa kuti ndinyatsa kuti ndikazvifunga ndingowa peace hanzi ndikuda I need my peace. Zvandakuudza izvozvo kuti forgiveness, peace, unoita peace. She needs a peace. And more, she needs a peace. I could have just move on. At the Savannah, I want a blessing. As I feel anything, I'm going to feel normal. I don't know that. Don't I say, how best can I go about it? Emels, anything to say? No, Sis Melly, I'm just here for moral support. And more. So I think first of all, here Pachake just kungozhuudza, just by telling you, so kungozhuudza mundikani kungoti, you know what, pandaka topfura ndopanga pakatoomesesa pandave apa chero kavafunga vana vaka, you don't need them, just to tell them, but you know what, okay, even if I think about them, yes, ndikuchengeta ndega, but if they come today here, do I really need them? No, I don't. I'm looking after my kids ndega. And maybe a counseling, a bit of counseling. You might also want counseling. Kutuare na counselor. And if you want, there are free counselors here. I'll give you one. Asinga kuzivi. And you go to munongo to a phone. And tendo zenoti kana wane gerera munhu afa kutombonzwa chigodo. Afa kutombonzwa anything. And one ufa kutombonzwa inini kuna mwana kutika kuti ningi ndongoona zvitongo normal. I think ndozvafa kuti unzwe. Ufa kutombonzwa kuti ngoma taura kutoita masketchi navo usina panorwadzikana kana patobatana kutotaura uchitodhuka nekuseka because kwauri inenge yatove history. It's a closed chapter, it's a closed door. Haufaniri kunzwa hauna kunyatsovaregerera fully, ndosaka uri kufila kalambaka hausati wavaregerera fully. Hausati now ndofuti nguva kuti wachochipinda pamese my kids uchipinda even paprayer kuti Mwari, I need to completely forgive these people. Zvakudai mimi manje, help me to totally do it mimi mega. Tizviite saizvozvo.
Mwari vapindire vakubatsire varivo vari kubatsiri wedu tese. Vazviite varivo. You find your peace, my dear. Peace chai. Ukambona nanosora chikuyeudzisa zvokuti kwai Pfutseke yakazodai uyu yakazodai inene peace yangu neienda kumberi namene vakasara vakabatirira ipo kumashure. Ini ndakatoita move on. Ini pamene muri kunetsikana nezvandakaita kupasti kunge musina dzenyu pasti asi inini aiwa ndine peace ndakatoita move on. Ndine past years very nasty past dzakawandisa but ndakatogadzisana nemwari wangu ndakatoita move on amene muchasara muchitaura. So ndopafa kuti usvike ipapo Kola. It's not easy, yes, but you can just do it. Kutanga kudzokera pana Mwari kuti Mwari pane pari kushota, Mwari pane pari kuleka. Ndiri ndakarigera, why am I still having this? Kuti ndichiri kunzwa ndikafunga nezvevana. Why am I still feeling this? Mwari, I need to completely forgive these people. Zvachose. Yes, God does not keep any record of wrongdoings, but the people do tell. You know people now, it's in our DNA. We keep those records of wrongdoings. But you are particularly God does not keep any record of this. So I'm free. Regarding Bozo, totally last call drop because Namato. Hello, Kola. Hi, dear. Mushe, ndinongotaura nekola ngaine audio yakanga single mother. Right. Inini yangu it's a short for another day, but yangu mubatsirawo kuti mimi zvakandipodza sei. Right. First thing, nganifana kungogamuchira kuti vana ivavo Mwari havapenge kumupa vana. That's a blessing. Akangovatarisa anofana kungonzwa makomborero kuti Mwari vakatigonera. Asati afunga zvekurwadziswa kana kuti zvekuita sei. Then another thing, afane kuregreta kuti zvakaitika izvo zvakazopfuura zvakazodini. It's another chapter again. Zvaatofanira kunge achifunga nezvazvo nekuti Mwari kune vanhu vari kuchema nhasi izvezvi vane heartbreak yekungorarwa mahara vasina profit. Izvezvi kuchema kwake ndekuchema vanhu vari kurarama life yavo. Iye atori nevana vari kuona vari kukura ende vana ivavo vanomuda more than kudiwa kwaitwa nana baba vavo. Saka she should appreciate that. Then another thing, varume avo anofanira kuti akavatarisa vanhu vanotodawo rubatsiro because under normal circumstances ana baba ivavo vaifanira kunge vachengeta vana vavo, but it means brain wise they are not okay. Saka ari kutsamwira mapenzi, so bitterness yake kasvika iri vanzwira tsitsi kuti vanhu vasina chidokwa chekuona mwana akachikura munhu akaita maybe if you can just pray for them kuti Mwari vemamuwanirawo nyasha munhu. Because izvo zvakati mumwe atoukondo and paying my bills are doing everything. It means umufaro wakakwana iwe wakapiwa naMwari. Usadzoserwa kumashure nezvinhu zvisina basa nevanhu vari maybe mumusha maunzi watoti marozepedzera and you are still thinking about them. So you don't have to do that. You just need to be happy and appreciate your life. Usofora kuti Mwari vatokusimudza uchiita zvinhu zvaunoshamisika kuti eze single mother uri kumanika kubhadhara mabills mumwe nevana vako mwangu izvozvo zvakakwana. Saka I just want to tell Kola uyu zvandirwadza zvaro kuti hanzi ndinonzwa gondo unoratidza kuva nemufaro nevana. It's not worth it. Ukafunga bhuroti wako akaita zvese neizvozvo, it's not worth it for you to think about it maybe 18 years past. You don't have to keep thinking about it. Havana chavachakupa muupenyu vana. Yes. So ndangomuti Kola utori soldier iwewe. Keep going. Soldier chaiyo. Vana vako Mwari havapenge kupa vana ivavo. They know kuti izvezvi pamwe 18 years kune munhu asina kuita mwana nemunhu but atinokufunga kuti John akandirwadzisa. Yes, but iwewe wakarwadziswa zvine profit. You have something that is tine matitle deeds akutora kuti mwana wangu ane bhesi rangu ndiye wako ye. That's your own thing. Mwana wako afaka kurasa afaka kurasa. That's all I want to say. Thank you. Where's Kola? Thank you very much. Cool. So Kola wekovhosina ndinongokusira masoko mamwe ndine mamessage akawanda sendoneva nemaaudio tomakonti yane Friday guys mundipadhona because ndoda kubika zvakira mamuna achienda kubasa ndoda kubika ndapedza kubika and then prayer time inenge ichikwana hanimaona sorry kuti ndauya late because handina kukwanisa kudisturba live yakaichiitwa nabamnini vanga vatotanga kutoisa kudhara vatokandawo vanga vasati vabvunza kuti muripo yekati hamupo hanimaona dei vanga vandibvunza ndozati nhasi ndiri kukumba musaisa zvino vanga vakanda saka tozomirira kuti ipere hanimaona ngadi ndauya nguva iripo but Friday will be here
Andika, then you can continue, and I'll continue with all these my audios. Andina, open my audio akawanda nechi because it's like tungodzokera futi koko ku same topic ikoko. So Kona, what I want to say to you, Andika, you are uri soldier, uri mare. Azvinzwa kubva nhasi stop feeling chipundu zvitarise ubva wati ini nditori soja chigrenade handiwani you are managing to as a single mom to raise your 2 kids urimo muuk diaspora imomo vamwe vari kunetsekana vakutoisa vana kana kumba cheko cheko but you are manager these ones if they come back in your life right now andika mwabva senda anyora messages I want to contribute similarly I'm just going to give it 2 minutes right now kuva kutoemba varume vavo kuti vakauya you wouldn't want them una kuzochingirwa kamari pakushande vako don't you're okay what you're doing you're okay let them go avana vana basa let them go Call, I'm just going to give you 2 minutes. Hello? Yes, I'm giving you 2 minutes. Simeli, ndinda gori yare usinguru muzwa izvi zvekusero tikuregerera munhu kuti ndimuvhe oni ndizodini ndiri kutadza kumuvha ini ndakatorera vana vangu I'm very proud of it very single kuzikanwa neusinguru hwekugona kutochengeta vana kutoita muroora kutoita mukwasha ndakadai ndiri 1 baba wacho wakatarisa kudai saka zvimwe zvinhu hazvimbonyanyoninda kuda kusorozvinetsa kuti yowe kana uri kutombozvishandira uine tunhu twako munhu ane tunhu twake hausoronetseka nekutsvaga munhu kuti dai auya azoona mwana ezvinowandochokorora vachitsvaga varoro vachitoda kuvaona ini ndiinaye no Kona ake angasina kuti ndiri kuda kutsvaga munhu kuti azoona vana ari kuti ndiri kuda kunyatsovaregerera fully but ndinoti ndikafunga pane something chinenge chichakagara apa chinoita kuti ndifile kuti handina kunyatsokuregerera 100% ndoita sei kuti ndinyatsovaregerera 100% siyane nazvo ngazvishandira zviitire zvinhu zvake asiyana kutofunga nezvake ikoko ngangokanganwa siyane nazvo move on Kola you are working une vana vako uri kuzviitira zviitira chighinga goriya zvekusorombomutongorera kuti ndomuregerera ndomusiya ngomukanganwa nezvake kukanda kumarara kukanganwa Kola move on with your life is too short ndokutoregerera kwacho kutokanganwa ko kutoita move on ndokutosiyana nemunhu kwacho yes exactly All right, thanks, my dear. First time queer and I tell like. All right, I'll see you on Friday then. See you on Friday. All right, yeah. All right, sure. Okay, bye. Right. So, guys, people are still calling. Guys, no time. Danonoka. I know good mama disua. Danonoka. But I'll come back on Friday. I'll come back in Guairipo, and then we can have our 3 hours. So that my life is 3 hours. Then we can have our 3 hours to Furava. Nesoyansa kutaura. Vanyamunyatso kudurura. Kuda. Ticket rako half ya ticket yakabhadharwa kuda KM half ya ticket yakabhadharwa na Shumpress uyu akatumira half ya ticket yako kutana nezuro akatumira half ya ticket yako kana confirma na Sisirena zita rako uvape zita rako chairo because rakagonyogwa under me confirma na Sisirena zita rako riripo 40 pounds yako yakabhadharwa neteam SA deposit yako yefunction anditika so Friday guys tinenge takaenda tiripo munhu usanyatso kudurura ma-absent fathers absent mothers absent what aya antimaona because makabunira mukati munazvo mutaure anditika munyatso kutaura so guys musakanganwe bholi yedu dina bholi yedu in UK musa 21 June iri kuendera mberi inenge iripo get your ticket pay your deposit nguva iripo secure your ticket accommodation yako secure pane ma-discounts aripo amunopiwa mukaenda kune the relevant people who are organizing the function vanokupai malinki achona ekuti munoita sei atika guys let's meet together kwete mumakuwa kwete mukuvenga mukuvakana mukuwirirana ndiyo platform yemachembere iyi handi ndiyo platform yedu yemachembere saka yema platform yemachembere ndokwenyu kwamunogona kunofara makasununguka handitika muchita yamuri kuda asi zvakare tine vechidikiwo futi varipo vanenge vachifarawo futi vana vedu panapa vanenge vachiteverawo pano munhu wese ari welcome nevarume venyu vari welcome handitika uyai navo mwana wameuzi tiketi takatotengera sandaona zita rako mwana wameuzi sandaruona zita rako mwana wameuzi sandaruona right so guys manikire uye yenyu kana usina unogona kuya kuseri tokupa flyer and then you read kana kupa manhamba dzema-organizing and then you talk navo moisati kune vese vari kutenga matickets thank you very much guys tikuenda mberi takaenda hatisi kumira hatimiswi mudzidze kubva nhasi
garai makamira panzvi pamunamato. Zvichauya zvigodini zvichadini, mirai muripo ipapo. Zvinongouya imhepo dzinongouya dzichifufuta dzichidarika. Anditika right, muve neusiku hwakanaka guys. Sorry for cutting this one short. Anditika sorry for cutting this one short, nokuti paita message dzauya nechichi, saka ndakuda kuti ndimirire. Clover kuri sei tobatana nemusi weFriday. Love you guys, love you guys. Thank you and